dzake dziri kufarira nasi masese avambobata iwe wechirungu tebhuru yatotsvuka uri kuita kunaya ana masibanda parutivi ona vosekerera uJonas Bakiti uyafadza Jenny Jora yachinjwa yese yoperera mujukubokisiwe tarisa woneka anoita achitamba chipisi godoro rewawa mumaoko bodya iri pamuromo helele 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 tasvikanzina ngomadhivha mudamburi hanzi ndaive ndiri kumasvingo ndichiita grade 4 neniwo ngoma mudamburi inonzi ndandiri patriloni ndichiitawo grade 4 triloni primary school bonasi 1984 inonzi bonasi asikana wapenga nayo bonasi inonzi bonasi wapenga nayo bonasi ndakanga ndiri grade 7 ndiwilbrod mushore pamudzi barracks muri mbatya uku nemipunga kirisimasi yavo yofadza vamwe vanoichengetedza vozokwirisa mabhazi kunodyira nyundo ndanga ndisati ndazvarwa ini tinei kamukosi pamutawatawa ndichiri kweyo kandaenda mugore 1984 taenda kuchinoi kuchristmas holiday christmas taenda kuchinoi kuchikonohona 1984 atichinzwa kambo kakachirira namamurume timwewawa aiwe akakunda zviyezo kuchinoi panguvayo kune malocal buses ainzi ana chafanza anditika angari achidarikire chafanza urizive here kuchinoiko chafanza bhasi inonzi bonasi saka ndo makairira imomo tikanzwa ini takwira bhazi iro ukatakwira mari bhazi inonzi akuenda kutauni 2 cents bonasi inonzi tichiri mhandara kuzimbabwe wapenga nayo bonasi aikona Jonasi ndaiva mugrade 7 nasoni bigi zvemhere ndaive ndine 3 years pakarwa bonus from Captain KG Kennedy Gora asikana isa kakatamba kana nhasi chiri ungotamba inonzi bonasi wapenga nayo bonasi iti regai pana patibgonzwa introduction kubva kuna iyeka Patrick Mukwamba indonzi Patrick Mukwamba ndakabarirwa kuchizhanje 1946 November ndikazokurira mumbari toma ndakatangira kana music imo baba vainzi Lawrence Mukwamba vaibva kupo musha kwavo sekuru ndo vakabva kuMalawi vakasvikopuwa musha kwaMusana pachinhara ndo pane musha wakapiwa amai ndeku kumausekwa vainzani Modi Ndoro ndaraishanda mumunicipality muHarare pemagetsi apa ndo pavaishandira. Saka munoreva here kuti chiro pavakazotamira kuenda kunogara kuMbare vanga vachingoshanda kumunicipality kubva kuchizhanje ndo pavakapinda basa muMbare mumunicipality vabva vapuhwa imba kunationary kubva tangotanga kushiftirwa kunationary ikoko nekuzopindira zvikoro ikoko. Kuchizhanje yanga isiri imba yavo? Chizhanje yavo iri sort of resettlement pekungoti vanhu vaigona kunge vabva sezvo zvakaita chiramba uyo iye
ndo zvakaita pachizhanje. Chizhanje iri padhuze ne10 yemabvuku ye ndo pane dzimba dzaingoti vabva wokupa anongosvika waka dziri dzeuswa. Saka pawakazoenda kuMbare manje ndo kwakumba manje. Ya uko ndo kwatakanoitawo imba yekuti imba yedu. Papi pacho? Kuna Chihoda Street, kuNational 24 Chihoda Street. Ndo muraini mumwe chete muna makakurira Safirio Madzikatire nevamwe vaimbi vemagidhari vazhinji vaivari muarea ikoko. Imimi makabarwa muri vangani mbamenyi? Takabarwa tiri vakomana vairi nevasikana vairi. Paiti inini Patrick, Clever na Edward. Ndauti vakomana iri, vakomana vatatu naEdward. Wekutanga ngarani? Wekutanga aiwari musikana ndiye aiwari mukuru, ainzi Tsitsi. Pozoya Edward, pozoya inini, pozoya Clever, pozoya Small. Pari zvino kwasara isu vakomana vatatu. Vamwe vakashayika hanzvadzi dzadu mbiri. Vakomana vari kupi? Mukoma mukuru ari kumarondera, ari kugara mutauni mumarondera, muningina ari kumarondera kuti. Aiwa, zvinofadza chose. Right, chikoro makafunda kupi? Chikoro ndakadzidza paGeorge Stark School kuNational iko. Ranga riri gore ripi? 55 sub A. Tikasvikira standard 6 tiri paGeorge Stark. Tikazoenda kuHarare secondary. Tikaita form 2. Apani vamwe here vamungataura kuti mimi vachiri kweko zvino izvi vamwe kana vari mune zvekuimba vamuchiri kutondera kuti ndakafunda navo pachikoro chimwe chete? Vazhinji vacho vamwe vachiriko zvavo but vakaregera zvemusic. Ndivanana? Pana Timothy Tafirenyika aichaya lead guitar. Kupi? Vainyanyoridza pacontract yainzi Federal Hotel yakunzi Hollis. Ine chikwata chipi? Chikwata chacho ndo chandisaziva zita racho kuti chainzi chii. Nyaya yemumhanzi kwandiri inenge inoti sekese yayo. Mukoma wangu time iyoyo kwaitwa zvemasongbook, kuti mukoma wangu ainyora masongs ana Elvis dzakadaro ana Jim Reeves aine songbook. Saka ndaiona achifambidzana nevechisikana vachida masong kubva kwaari. Saka indotoona kuti kuva nesongbook zviri nyore kuti ukurumidze kuzivana nevasikana haikona. Saka ndatanga kuti ini pakuuya dzimbo itsva dzana maBeatles ndati ndida kupota ndichikopo dzangu ndichiitawo songbook titange kunzwanana nevechisikana vezera iroro. Saka mukudaro ndaiti ndikanzwa song paredhiyo ndoda kubva ndaedza kuimba zvaine kuitira kana ndazomupa mawedzi ndoandamupa nechuni yacho kuti iyi inoimba zvakati, inoimba inzwa maimbiro acho, ndobva ndateedzera. Mukudaro ndo mukutojairira kungogara ndakati song yabuda ndotsvaga kuinyora mawedzi nekuda kuzama maimbirwo ayo. Saka madaro imimi vasikana vakabva vaita sei? Vaiva kugara vakauya queue kuzotsvaga mawedzi emasongbook. Then vakomana vaiva kuda kufoma bhendi yavo ndopa vakazoti imi tikaita bhendi yedu Mukwamba anenge ane idea yekuimba dzimbo dzechirungu. Saka mabhendi haana vaimbi vanoimba dzechirungu. Isusu bhendi yedu toda kuti tibva tafoma inoridza dzechivanhu, Kwela Music. Toatasanganisa neuzoti dzechirungu but munhu wekutora ndi Mukwamba. Apa dzechirungu dzaifarirwawo mumashows ipapo? Dzaitofarirwa chaizvo zvekutoti ndakaita mukurumbira nadzo Zimbabwe yese. Even nekuMozambique kwatakamboenda ndakanoita mukurumbira ikoko. Right. Vakomana vanga vari vechikwata chipa? Tiri mumbari yaivo ichinzi Red Carnation Band. Ndo yataita foma imo. Ndokubva mamuri vangani muchitaura kuti ningaridza chakati? Tiri 5. Jackson Mangweri airichaya lead guitar. Robson Nyanzira airidza madrums. Abdullah Musa airidza rhythm. Robert Nikadari airidza bass. Ranga riri gore ripi muchiri kutondera? 67. Vese ava vachiripo here? Ningati Abdullah ndiye akashayika. Robert ari kugara kuchitungwisa.
Jackson ari kugara uchitungwisa. Mafamba neRed Carnation iri muMbare, pane payakambotsikisawo? Nguva iyo kwai kusati kwaunyanyoita mukurumbiro wokutsikisa. Vainge vatombotsikisa inhingiriki Great Sounds. But kutsikisa kwacho vaitoitwa zvokuenda broadcasting. Dzongotorwa pamatepe. Zvogumira ipapo dzongoridzwawo pamhepo dzari matepe. Pasina zvokuti music inotengeswa. Pasina kuti vaita marecords. Saka mashows enyu maitira kupi nekupi neRed Carnation? NeRed Carnation taitenderera mumalocation ese. Yaiyo ichinzi Teen Time. Zvekuti tairidza vanhu vachidhensa kunyanya vechidiko vacho. Tairidza mufakose, Stodato, mabvuku. Ndingangoti malocations ese. Mamusingabude kunze? Kwai usina nguva yekunzi vanhu vaibuda kunze. Imimi papo sekuru Mukwamba, pane patingati maimboridzawo here instrument? Hana kumbobvira ndakaridza instrument. Kusvikana nazo? Ndakada kudzidzira kuridza gitari rebhesi, but ndakaona zviguno zvangu kunge zvipfupi zvisingadi kukwanisa kubata waya dzacho dzese. Pandazvisiyana nazvo. Asi kana ndichinyora song yangu ndinenge ndine tune yacho yese. Tingati sezvakaita bonus ndotopa lead wacho kuti ti da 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 ti da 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 da. Otedzera akada kutadza ndichimuti dzokera webhesi vaindotomudza bhesi racho futi. Asi ina handiridza. Ko rhythm anozongopinda. Rhythm kazhinji anopinda, but ndanzwa kupinda kwaanenge aita. Ndoona kuti ndanga ndine imwe rhythm inopfuura yaari kuita, ndomuitisa rhythm yacho. Uyu chake chikonyatotamba rufaro. Uyu chake chikonyatotamba rufaro. Zviguno zvipfupi hazvikwanise kubata mpini wegitari, mutanda wegitari, danda regitari harikwanisike kubatika ka. Ene zviguno zvipfupi zvigwishu. 79 years old Patrick Mukwamba vachengetwa sekuru. Mwari waitire nyasha. Wakakunda zviedzo. Wanga uri kupikosperire Zakaria mugore iri. Joshua Sato manga muri kupi mukoma pagore iri. Chake
1984 ndaiva paTriloni Primary School ndichiita grade 7 ndichidzidziswa naticha Kajama. Ndinonzi Colin Zirota. Mamuti masenior edu mngoma Zirota izvi. 1987, 1984, grade 7, indi grade 4. Tengerana vingocho iwe zako Bai zvakazoitika manje. tengerana Ticha Kajama. iwe zako 1984 wachidzidzisa paTriloni grade 7. zotamba Vakazondidzidzisa grade 5. Apa Nyabira Primary School. National FM. Ay, coincidence zacho kwala. Vaticha grade 4, ndadzidzisa grade 4 paNyabira iyo paTriloni iyo vachiticha grade 7. Ndobva vazobva pagore racho raitevera vakaenda paNyabira Primary. Ndobva ndanosangana naye ipapo vakabva vandira grade 5 zvakare. Kovana ivi taivirana sei akari mukoma wangu andisi kuti vari kupi ticha Mr. Kajama Sidney Kajama vedwe kana pana anozwa kwavari aya ndiri kuvatsvaga mudzidzisi wangu makandiratidza gwara mudzidzisi nhasi uno ndiri kuchamarara nyika yese mudzidzisi wangu sando kuna Sidney Kajama muri kupi ticha wangu hamusi kubatika right manzwa paka sekuru Patrick Mukwamba vane 79 years old vachipinda neRed Carnation vakashanda naye Red Carnation anditi manzwa ka right regai tinzwe panapa kuti vakazoita sei vabva kuRed Carnation kuya ndo pavakazobatana nechikwata chainzi icho Harare anzi Hallelujah Chicken Run andizika ndopakachiona Hallelujah Chicken Run band akabuda kuVictoria Falls kubhendi yairidzira varungu dzechirungu saka ubva dhirama wacho atomonzi enda unotsvaga muimbi waunosvikonzonzi ari popira mazuva ano muHarare ndiye wandiri kuda kuno saka uya achipinda muHarare akaudzonzi kuna anonzi Patrick ari kuimba pamachipisa night club pamutanga paakandiona kubva ateerero kubva ati handiye chaiwo pandaenda kuVictoria Falls ranga rigore ripi 73 patava kuimbira varungu ndikati chinangwa changu chekuimba chirungu chii ndozvandaida kuimbira varungu vacho pandaimba paya ngiri Makasasani unzi Makasasani yainzi chiko Victoria Falls Hotel yakunzi The Kingdom saka vadaimba 2 years vandasiyana nazvo zvekuyo ndanzwa kuti dzechivanhu manje dzaakutanga kupinda Thomas Mapfumo atanga kurekodha dzechivanhu majaivhana wako akati inini aimbawo neimwe bhendi kuVictoria Falls akati ini ndausiyana nezvechirungu izvi ndavarungu vacho vataimbira waizonzwa vachiti vatumira katsamba naWet hanzi mungatiridziro here something African in African beat uchiona kuti vatiri kuvaimbira izvizvi ivo vabva kunyika kwavanotonzwa varidzi vakaimba izvozvo ivo vari kutoda kuzonzwa zvedu zvemunomu vadasiyana nazvo zveVictoria Falls kubva ndauya manje kuSkyline ndinzwa vari kungoitawo futi zvechirungu vaya ndikaona kuti ndoda Skyline kwakune bhendi ripi kune bhendi yainzi chiwe Jabavu Drive yaitungamirwa nani vaya vakangozvipa zita but vasina kunzi mutungamiriri wayo ndeiyi saka nangoita futi ndofunga 2 weeks vananzwa kuti kumhangura Thomas Mapfumo asiya bhendi ndikati bhendi yake ndo inoridza dzechivanhu pandaaplaya basa ikoko pandanziuya ndokwandakatanga kunyanya kukomboza dzechivanhu manje ende nekutsikisa makaita kuenda kunoaplaya basa kandi makaya mukatsvaga nasamwana ndakaendako ndakuyoko kwayo nevamwe vatakamboridza nawo kuRed Carnation Robert Nekad aiwa ariko Joshua akazomingawo chayalidi kwaThomas wo ipapo taitamboridza naye kwaMverechena saka ndo vanhu vandakaona kuti vari izi kunotaura nawo ndinozivana nawo vangonditi basa riri pano vandatanga kukomboza dzechivanhu navo manje
Hamchiri kutondera mimi dzamakakomboza nawo ikoko ndedzipi? Takatotanga kutsikisa inzi chemutengure. Tikazotsikisa dzechirungu dzinokwana 4 macompositions angu echirungu. Makasvika chikwata chakamira chine zita racho kare? Chainzi Hallelujah Chicken Honey Band. Chaiva chafomwa naThomas Mapfumo kumangura ikoko. Ndobva masvika mukarora chamutengure ndenyu? Ingori tradition yakudhara but taisa mubhiti inojaivhisa remagitari. Okay, saka imi makasvika mukaimba iyoyo? Ndakaimba iyoyo, ndikaimba dzimwe mudzimu ndiringe. Dzakadaro idzo. Dzakafarirwa panguva idzodzo ndedzipi? Ndingati iyo chemutengure ende ndo yakazotiwanisa basa contract kuchitungwiza. Next neyaMarshall mumwe kuUnity K. Imba yenyu makaitenga sei nenzira ipi? Imba handina kutenga, takanzwa kuti kune mainstruments echitungwiza. Vane bhawa ravo nyuwani ravakavaka vakatenga mainstruments, vachada band inoridza mainstruments iwayo. Ranga ri bhawa ripi? Chikomo Biawo. Ranga ri gore ripi? 77. Ndopa takauya kuchikomo Biawo. Apa maibva kupapa? Taibva kumangura. Ndakanojoina Hallelujah yasiiwa naThomas ikoko. Ndobva ndimakauya nayo kuno kuchitungwiza? Tabva tauya nayo kuchitungwiza. Taifunga kuti tawana basa. Titonzwanzi hamusati mawana basa isuko tabuda basa. Zvikanzi muchatoita audition nemamwe mabhendi ari kudawo nzvimbo iyi. Tikati yowe takaita audition tabva takunda vamwe vairi mabhendi mairi atakaita nawo. Ndeapi mabhendi anga aripo? Ndeye kuchitungwiza iwo handichaziva mazita. Vamwe vairidza kuSt Mary's, vamwe vairidza pamakoni night club. Saka pai kubva tatonzi ndimawana basa. Vatauridza pachikomo rekuvhura bhawa nyowani kubva tatoimployiwa nechitungwiza. Saka vakati imploya vasingazivi kuti aiwa bhendi haiitwe zvokuimployiwa sevasevenzi vese. Bhendi inopiwa secontract kureva kuti imongovapa chilambusamu chavo kana vakawanda sei vanenge vachigovana pamari iyo. Saka takazowana dzimba ye78. Town manager aiwa ari murungu time iyoyo. Handingazivi zvekumaofisi kwavo. Saka zvikanzi izvo location runo rwechiti ruri kukura ruchivakwa nevanhu vakaimployiwa nechitungwiza, asi vazhinji vacho havana dzimba. Vamwe vari kubva mareserve ari mudhuze kuuya kumabasa. Saka imi muri kutora waiting list yekuremembrance drive kumbari. Saka area inenge yazokwana kuti yakupuhwa vanhu, mirai zvekuremembrance drive, mupe munhu wese akaimployiwa nechitungwiza imba. Saka takapiwa mawaitress, makeshiya vanoshanda kumabhini nesu vebhendi vatapiwa dzimba. After 2 months vabva vafamba vese nana Marshall tati Hallelujah Chicken Honey Band. Ndiani nani wakawana dzimba ikoko Hallelujah Chicken? Bhendi yese. Saka after 2 months vabva vafamba idaidzira kuti anoda imba iyi kuti iite yake uya $100 kuchitungwiza offices. Vosaina an agreement rent to buy for 25 years. Ndaida kuziva pakuti ndivani nani mabhendi members avo? Maimuna Robert Neka, Dharam Karanga, Patrick Kabanda naJoshua Shomai. Ndivo vaivaripo. Ndo wakawana dzimba? Na Abdul Musa. Ndo wakawana dzimba? Tese takawana dzimba takadaro.
right ndibva saita sepa hanzi munhu ngave $100 ne100 ndakaenda ne100 ndikasainirana inini agreement nechitungwiza Urban Council hapana pakambodaidzwa kunzi mudzimai ngaauya asaine pake ndavaipa vachiti hatina basa kuti une muchato hauna muchato uri mukomana uri musikana ipai munhu wese imba nekuzoti soro mwabhadhara yako zviri ndo zvakaitika saka ndokuwana kwandakaita imba ndikagochitanga utengeuka property ndawana imba right mama nemudzimai here papo mudzimai ndakatotanga kuwirirana naye ndiri kwaMvere Chena iye achishanda kwamaonera shopu iri padhuze nepahoteri paMvere Chena Patrick Mkwamba Hallelujah Chicken Run Band akamborika nziko kare nhasi Hallelujah Chicken Run Band vari pamangura apa kana pana vada kutaura nasekuru Patrick Mkwamba ka gadzirirai ndikupei namba dzavo ndokutendeka ngoma mali nekuti dzora ndangarira ramba murume yakabuda 1984 ndiri grade 5 pamagombedze primary school kwaGutu kwamukaro baba Samuel kubva inona amasura seko Dr. Maraz paUniversity of Zimbabwe na mkoma wangu ka Simon Kazembe pa UZ papo zviri kufaya Joy Chimanga kwazvimba zviri sei ndaive ndine 4 years Robert Veremu murume wechivanhu pa Hatfield apa Veremu 4 years 1984 vamari ndave ndisati ndatozvarwa peswedhi mukusha maibhonomati padombo chavo pashowground apo asikana pasina kana urongwa amukoma mari ndanga ndiri grade 1 taizvei magodhi tiri pagokwe center pabhova primary school dzakarizwa naPatrick Mkwamba aenda kunotsiva Thomas Mapfumo anga abva kwaHallelujah Chicken Run Band ndo mahitsa akarova ma 1978 ko kari sei makanzwa sei ingoma idzi dzairova makare kare right hanzizo ndakatanga kuwirirana nemudzimai tiri padombo shawa regai tinzwa kuti zvakasakana sei namadhamu mai Mukwamba padombo shawa apo paMvere Chena saka ndakaita 2 years kwaMvere Chena ndopandakaonana nemudzimai vaiuya kuzochera mvura pahotera pedu ainzani Wini saka aiuya kuzochera mvura apa ndokuonana kwatakaita ndiye mudzimai wenyu kutanga ndiye wacho handina wechi3 kana wechi1 ndiye wega akanga aitoitiswa mwana akasiyira mai vacho kumufakosi iye ari hawana basa zvokuti mwana uyo anofanira kunge aiva achiri kana ma10 months kana kuti gore akabva ati mai ndichindichengetera ndawana basa aita basa rei kungoshanda musitoro paMvere Chena pamaonera padhuze neMvere Chena hotel saka ndipo makabva mamuona imi ndo pataiona vachiuya kuzochera mvura vatangowirirana aiwa amukangotanga nekuwirirana makaita akatanga kuona umwe ndiani
tisu takangoti pasitora apa pauya mumwe musikana munyowani anopfeka mamine chiichichi kana udanana kwacho kwakambonetsa tichitamba slagi muvharanda ivo vauya vari kuda kumboona zvatiri kuita tikati imi mukamira apa tinokubhejai tikakuhwina imi saka uyu toda kumuhwina toda kubhejerana tambe slagi tikati ndahwina uyu kutiona fushi watotanga kuwirirana neni tautofambidzana gore rakateera tiona ati abata pamiri ndaingoti igirlfriend zvisiri zvokuroora ainzani winigeni baba mudiki nababa zvikanzi ndataura kuti ndo nyaya yapo yaabata pamiri musikana zvikanzi saka uda kuramba here watozera rekuti wanga ufanira kunge waane mukadzi chitotora saka bamudiki akati ndotoita munyaya wacho ndini woenda kunoita unyaya zvikanzi kuri kudiwa $60 tikati ndoiona panondiri kutambira $9 pazondo zvikanzi aiwa ndokupa 20 iye mukadzi kubva ati ndoisa 40 kuda kufadza vabereki vake kunzi zvinzo mwana atonzirawo mari aroorwa akaisa ina handina chandakabvisa bamudiki vakabvisa 20 iye nemari dzake dzaichengeta bva abvisa 40 ndisingatoda zvekuroora saka pari zvino handina kana birth certificate baba vakati tikakutoresa birth certificate uri kuti kubhaira kwamakaenda wakaimba nebhendi yevarungu ukanakidza stereki saka uda kuzotiza udzokere ikoko utore passport saka ningisa hatitore saka namai handina birth certificate mukutaura kuti iko zvinhu zvamuna birth certificate kana dheti rekubarwa handirizive asi chitupa munacho ka ndinacho chitupa makatora sei chitupa baba ndakanzi wachitaura nevamwe vavo vakamira navo ndiri kubva uko vanhu vaiva kuti saka mwana wako futi ari kubva uko vakati ndiye wegore ripi kweye anenge wa46 ndopandakangobatawo kuti 46 wavataura havana kutaura nemwedzi right pakuzoda kutora nhingireki chitupa baba akanzi handina nguva yekuenda chitupa changu icho unotora chitupa unotora wega wako ndaenda kuye nyorwe zvikanzi ko date of birth rakataurwa ndikati 46 zvikanzi ko mwedzi ndakangotaurwa ndakangovwa June 9 zvikanyorwa izvozvo saka namanje pane kumwe kwandakamboporovera zvanzi ndasimudzwa zvikanzi momboziva murume hazi date raakabarwa ndikati ndizvozvo zveshuwa ndakangotaurawo randakanzwa baba vachitaura vaivasiyana namai right mai vanofanira kunge varivo vaiziva date chairo right musikana mari abviswa kuyepe maroora musikana ndabva ndabuda kwamvire chena pandaenda kwamutanga nyaya yemwana muri kuiziva here ndaisati ndaziva kuti ane mwana hatina kumbobvira tagara naye mwana uyu akakurira kwambuya wacho usanyengedzwewo mwana iwe varume vamazuva ano kunyepa unonzwa achiti ndinokurora wosiiswa chikoro panzira emeria sikana ama emeria komana baba emeria mwana iwe ama vasira manga koseiko manyani pabeta bricks nangomango ka Patrick Adowata headmaster zviri kufamba ere koko headmaster Jonathan Muchena madam Magurira apa Simba Denga Primary School akuri senas kaona vana vakaenda kutrip ukari wafamba zvakanake Simba Denga Primary School nyengedzwa zvakare Muchena kotevo buritiswa basa seko madam Deda emeria sikana emeria ama Miss Deda komana emeria baba emeria mwana iwe akuri senas koko emeria komana emeria baba sevenza nayi mwanangu
twana tusina maturodzo usafurirwe nevarume vesimanje manje usafurirwe Mr. Nyambira manje Teacher Nyambira Asimbara Denga Primary School anzi ndakachibata chimuti ndima muriko kariba ona mvura kuira mabhoti uchiona makaro sikana ndakaona Mr. Nyambira uri muswimming pool achidhidha nevana majaira kudhidha makabata muswe wemombe muchicrossa rwizi. Alright. usachive varume runako idawo anemo Right, varuda namba ya Patrick Mukwamba iko zvinezvi inzwai. But 0777 073 076 0777 073 076 but 0777 073 076 0777 073 076. Takabata kanhoroondo sekuru Mukwamba Patiriki Takaita vana ayo ndobvira wekutanga mukomana anonzi ani Pesi ari kupi ari kuSouth Africa. Aiwa, that's nice. Ndibva magara mbva mazoita futi Pakapaita vana vasikana vairi. musikana wepiri anonzi ani Anonzi Linda. ari kupi Linda Vese vari kuSouth. kozoya musikana pakazoita futi mumwe musikana Wechitatu Rudo. ari kupi Vese vari kuSouth ikoko. handiti kama vakaroorwa vese Havana kuroorwa. asi mukomana akaroora Mukomana akaroora. vaviri havana kuroorwa Ndo panorakidza nyaya yandinotaurirwa mandofamba kunzi iwewe zviri paurika vanasikana ava ndivo zviri kuvabata zviri kubva nekwauri zvawakaitwa nemudzimai. right Mukomana akaroora ndakunobva pfuma ichitoenda kwaakaroora. Kana iwe uri baba nemombe unotopamidzirawo mombe dzichiende hapana ava vakaroorwa pfuma inouya kwauri. saka zviri pauri ndezveunzi haufaniri kuwana anything. right Saka zvava zvabatira ipapo. right vana vatatu munavo vana vari kukura vana vakura vapedza zvikoro makazoita sei paikura vana apa vachibarwa vana mamusina dambudziko? Inini ndaitova inini upenyu hwangu kubvira kwamvere chena pane pandakatanga kuti makompetisheni anoitwa yanowinwa zveshuwa here ndezvefeki zvikungozotarisa kutaura maresults. Ndikati hada umbonyorera kompetisheni imwe chete ubva ndanyorera tinoona ndawina rekodi yesimanje manje. Ndikati hazvinotowinika. Saka mazuva ndaiti dai ndine wristwatch inini mari yandotambirai pakaitwa imwe kompetisheni yelion lager pandangotengawo malion lager mairi matiketsi mairi payakadaidzirwa uyu musikana mudzimai wangu achiri musikana vauya kuzochera mvura isi tiri kutamba slag ndati matiketsi angu mairi ndakati kompetisheni iri kudaidzirwa mukati umunhasi enda unomira unawo nditoona ari uya akabata wristwatch hanzi wawina wristwatch ndaanayo kati zvinotoita pakaita imwe competition futi yeCastle time hiyo ndaiti tainotera top 20 pamastoro panomwetera toti dai ndine portable radio yangu tainge tichitera tiri kuhotera uko tichinyatsotera top 20 ye pakaita competition iye ndaingonhonga matiketsi airasika nawo ndichiisa nemaadresi yekumba kwedu kumbari ndichikanda mubox ndaenda tiri off kumbari kuyo totonzwanzi kune tsamba yako yaane mazuva iri pano puwa tsamba congratulation wakawina portable radio izvo ndakuvictoria falls ndikati inini tapractice iyo time yandaimba dzechirungu kondipeka rekodi player ndiende nayo kumba ndonokontinya hangu anzi murungu wacho abvumire kuti mubve anything chinoenda kumba pakaita competition yelactogen kubva ndainyorera ndoona tsamba yayo wawina rekodi player ndaane rekodi player ndakumhangura mukadzi akati mari yamuri kutambira kuno ishoma taitambira $45 pamwedzi
dai mamuri kutambira mari kwaye mainditengera sewing machine. Nesewing machine ndashavi rangu rinobuda rekusona tumadresi twevana. Ngodaro chete kwakaitwa competition yeself picker box. Ndiri kunyora ndiri kumhangura ndichiisa mamwe mafomu zichiisa nemaadresi yekumhangura zita rangu. Mamwe ndoisa zita rake neadresi yawo yekumfakosi. Ndonauya hanzi ndimi vemaragika mamwe mafomu aya. Ndikati kuno ari kwaye. Ndandichifunga kuti hakuna ndibvunza hako ndianyo chinyora zita rake kumhangura rangu. Yadaidzirwa ndonzi ndiri kutamba siragi mubhawa. Kwe wakanyorera safe picker box iri ndati andiri kuona zita rako munhingi pane vakahwina. Kumhangura ndakahwina katoni nemasafe. Iye ndoona ari kuuya mande yacho. Makahwina mushini sewing machine izvo. Ane sewing machine iye. Tabva kumhangura taamuno muchitungwiza. Ototi kuti ndichazoitawo imba yanosakura tiri kuroja manje. Handichozotiwo imba yangu chaiya ndichisakurirawo. Kungodaro chete ndo pakati town manager munhu wese ngapuwe imba. Ndikutoona ndauya nemaki imba itaanayo izvo. Sewing machine iye abva ati kwabva hanzvadzi yangu kuZambia nemurume pakavhurwa mabhodha. Akati dai ndandine inonzi Benina sewing machine inoita zigizigi nekuita mending. Ndosona sezvo kumafekitari. Madzimai ari kukurukura vari mukitchen. Tonzi wabvumira sewing machine yauri kutaura ndinayo kuZambia. Ndotosonesa hangu zvigamba. Saka iwe uda kubatsirana nemurume kusimudza mhuri. Chitenga kwandiri tiende nemurume kuZambia unouya nemushini. Wobhadharana. Ndoenda kuZambia ndakanoita 1 month ndiri kuZambia. Kudzoka pabhodha mukuwasha akati tichachajwa juti nemushini uyu. Kungodaro chete papa uya mufana munin'ina wemukomana wandairidza naye kuVictoria Falls takakura paraini pamwe chete kunational. Kutoti hamukoma muri kubva kuZambia asi mune zvamuda kudhikireta ati sewing machine. Hanzi unzai chifomu icho monye kandemubhini. Hanzi kadhiri munhu uramurakidza security pagedhi. Uyu mushini wauya mahara. Taane mushini waari kuda kumba. Kusona zveshuwa mari autoitisa chimbadzo zvakadaro izvo. Saka wangu mushini wototengesa. Ndabvawo kumabhanzi mari yemushini wako iyi. Ndikati zvakunzi mushini wako kurakidza kundiburitsa mune zvaakuita. Ndangoti rega nditengere mwana sutu. Ndakamutengera sutu nebhutsu mari iyoyo. Akuita mari kastereki. Ndope kuzoti kumberi kwacho akuchiva kuda kusara nembai. Right. Manyatsokurondedzera zvakanaka ndezvikuratidza kuti laki chairo chairo ranga riripo. Hamino pakazongo rasikawo zvapene kuti nhau dzakazongorasika pane mumashure umu anofanira kunge aiwa abvira mumashure. Taitamba madhatsi pabhawa patairidza ipapo taizotamba hedu madhatsi ekubhejerana. Ndashasha ndangoadzidzirawo kuti zvinotambwa sei nekufamba kwengwana ndatoshasha yekubaya madhatsi iwayo. But pane pamwe pandakazoona kuti kukanda aro iro nzve rabaya kunze kwebhodhi. Vanhu vakati iwe ndezvekutengwa here zvoita tinoziva uchinyatsobaya indaso kuda kubaya rimwe futi hazvisisirizo mabayiro angu. Mahachi chaiyo ndaiyahwina chaizvo. Vanhu vanobhejesa vachautoti mukwamba uya auya so ane matiketsi hobho mukwamba anobata se but zvakapera kusvikira vautozondibvunza kuti ko mazuva anoenda minyama yerungo ndo yemishonga midiki ya
ndokambukana dzinotenda ava mugabe blast from the past dzakakopa dzaka makore apinda kuma 1983 ko kuma singles ka ndeka Patrick Mkwamba the seasons right regai panapa ka timponzwa kana ka timbowanzwa panapa right timbonzwa kuti vakazosiya sei vakazobva sei kumangura uku yairidza bhesi Robert Nekadi mukadzi wake akati baba boy inini zvekumamaini izvi inini handina kuzvijaira dai madzoka mutsvagire basa kwamuri kumba kutaundi kuchitungwisa saka uyoyo for sure bva azvirizina kubva atisiya kuye tasara tashota saka auya kuchitungwisa kubva asvikuwana kune mainstruments akanaka nekeyboard zvese full set yakagara haina vanhu vari kuridza mainstruments echitungwisa kubva ati no ataura nevechitungwisa hanzi ini ndine bhendi yakakwana yana achitoridza naye ipapo taita rekodha chemutengure yakutombozikanwa paredhiyo kubva adzoka kwatiri zvikanzi mainstruments akanaka pane muri kuridza uyai tiridze tesu toenda kuye zvikanzi mainstruments aya hakusi kuti mongoridza chete ka muri kutofanira kuita audition nemamwewo mabhendi monzwika unzi ndimi mungave makunda here mungawane basa tikati vakomana uko tasiya basa saka taita audition nemabhendi 3 imwe yairidza iri kuSt Mary's imwe yairidza iri pamakoni muchitungwisa vakaridza ava koridza ava kozonzi takupa vabva mangura Hallelujah Chicken Run Band mabhendi esa yairidza chachacha muchiri kutondera kuti ndapi paine yainzi Hitchhikers imwe yacho yekuSt Mary's handichazoti yainzi chii saka pamabhendi vaya uyu Joshua uyu kubva asvikointrodusa beat yembira dzemagitari dziri dzembira manje ende nemazezuva ari maseke muya akati izvo hatisati tazvinzwe ngavajaive kuzoti ndaimba chemutengura vakati wapenga zvikanzi tova tinonzwa muredhiyo kava vanotokunda vese vamboridza kuzoti ndapinda mune dzechirungu vakanzi ava ndivo chaivo vai vakambotanga vai kuzonzi chidzoka second round vakaverera havana kuzooneka futi kuti vadzoke pastage kubva tatongonzi haimi ndimi mawana contract mautozotanga uridza kukabva wakayaka mainstruments aya kakari kabva wakapa chikomo biyawo ndobva machovha paya hapo takambochovha 77 kusvikira 82 tiri ipapo chikwata chayo chiri kunzi chiyapa chimama chiri kushandisa zita rekumangura Hallelujah Chicken Run kana kuti mama chita apa tichiri Hallelujah Chicken Run Band patakawana contract saka ne Hallelujah Chicken Run Band takakombozawo dzakawanda Dhala Mukaranga aikombozera James Chimombe achichaya trumpet kwana James Mbombe yedu iri yayo yazoparara aikomboza dzake ndichikomboza dzangu Robert Nekadi achikomboza dzake nevamwe maguest singers vaiuya achiti ndine dzimbo dzangu taingova mubheki wotonorekodha naye saka ipapo Hallelujah Chicken Run Band uku kuchitungwisa ipapo yange yakamira sei yaiwina Dhala Mukalanga Robert Nekadi Patrick Kabanda anga akudera ngwena achiridza madhiramuyo Elias Chimwala tikazova futi naWids Mudhara Wids ndiye vamwe vataita nawo iko yeti yakazoramba iri Hallelujah Chicken Run here kana kuti makazoshandura kumberi yakaramba iri Hallelujah Chicken Run Band kusvikira izoparara kuparara kwayo ndeko kuti mainstruments atairidza ndeyechitungwisa but town manager wechirungu yakati aiwa band haifanira kuridza iri employed takaemployiwa sevasenzi vese vese band inotengeserwa inofanira kuva nemainstruments ayo voridza secontract yatinongovapa mari yavo saka zvikanzi mainstruments aya ngaatengeswe makanzera zvezvikanzi beta kutengesera ivava vongoita rendi Dubai
saka tangobhadhara ndonga pa2 months tatapedza. Saka pachanga ada kubvisa inyaya yekuti musave papayroll yekanzuro. Izvozvo. Saka tane mainstrumenzi vakomana ngatibva itatobva pano tiite touring ine mari chaizvo. Takuita matouring mashows usvikira haina leader chaiye. Ndo zvakabva zvaiparadza yakuteya paitwa mari ndikweretesewo ndine problem dzangu kumba. Iwe yazi ndidowo mari yakati ndida umukavha zvakati kusvikira zvaonekwa kuti hazvina kwazviri kuenda. Tiri kupedzera pamwe tadzokera kumba tisina chatinacho. Svikira vamwe madzimai ati misiyanai nazvo izvi. Hapana zvamuri kuita, tsvagai bhendi ine contract kana madawo continue. Ndokubva maita sei? Bhendi ubva yatoparara ubva tatogovana atora izvo uyo atora mainstruments wake. Zvazvokuti uyo akutotsvagawo imwe bhendi yekujoina. Dhara Mukalanga aiwa ajoina Seasons kuclub Hideout. Ndiwo ndakazoti iwe kubhendi wajoina uku ndine masongs angu angandibatsira here kuarekodha. Abva anitaura nevamwe wake zvikanzi vati uya. Gore ripi iri manje? 82. 82 pakati. Pandatanga kurekodha nawo Tenga Gumbezi. Kubva yaita hit. Saka takuda kuzopractice next recording. Vabva vanetsana naPaul Mukondo ndiye wari muridzi wehotel. Vabva pacontract vakuita zvematouring. Woda unditi ngatiite tese touring ndikati handingafambi ndichiimba 2 songs kuseri nekuseri Tenga Gumbezi nadziko raMalawi. Ndikati aiwa rega nditsvage vamwe wekuita nawo vari best pa1 place. Apa dziko raMalawi maimba kuti chiyapo? Ndikawana mari ndonokwira chitima ndiende kunoona dziko raMalawi. Saka ndava ndaenda ku4 Brothers iri paMachibisa. Ndikati nedzimbo dzangu ivo vaivanzwa hiti Tenga Gumbezi vakaona kuti munyori chaivo. Zvikanzi uya nadzo tidziite. Apa makaona ani ku4 Brothers? Ndakatanga kutaura naAlex, ndiye munhu ainzwisisa. Kubva ati handataura nevamwe vati uya. Iyo yanga mbenge yambotsikisa udzaenziyo. Ndainambotsikisa nawo. Ndorova iyo yanga yambotsikisa dza. Ipi? Iyo 4 Brothers yanga yambotsikisa. Vaivambotsikisa. Pane pamwe pandasirira hangu tiri kuchitungisa tiri Hallelujah Chicken and Band. Tichikomboza tichirekodha chidaro. Pakaita song yandakauya nayo yainzi Mabucha Boy. Kuchicken Run zvikanzi isong hainyatsoita. Ndandataura naPatrick Abani ndati handi kuna vakomana vari kuridza kwaChikwana. Abdullah Musai waKwaChikwana futi watakamboridza naye. Ndikati handidi kuna tonotaura nawo kuti tingorekodha singuru yei kuno vari kuiramba. Vandaina naPatrick Abanda vatanopraiza nawo vatairekodha. Ndo wanini ndakaita navo vari kwaChikwana. Kuseri kwacho aiti chiMabucha Boy. Mabucha Boy ndichanyatsoziva kuti kuseri. Kuseri kwacho ainzi Vambozha Vauya. But not nebhiti yatakazoita nayo. Iyo yaiti zvamauya kudai zvatakuona ivo zvinhu zvese zvanaka iri slow beat. Saka zvadaro song iyoyo ava vanzwa kuti kwaMachipisa uri kudiwa bhendi. Vabva vaenda kwaMachipisa. Vabva vanzi audition ridzai tikunzwei. Vakaridza dzimwe vabva vaita iyo Mabucha Boy ikanzi tova tiri kunzwa paredhiyo ivo vasati vambodzikisa dzavo. Tova tiri kunzwa paredhiyo yengo. Saka pamberi apo Alex akazondiudza unoziva shamari song yako ndo yakatiwanisa contract. VapaMachipisa manje. Saka ndazobva kuclub Hide ndavajoina patarekodha zvinonaka zvinodhura. Yabva yaita hit. Kuseri kwacho ridai ndiri shiri. Tichibva ipapo patazorekodha Vambozha Vauya nenew version manje. Tobva ipapo tikati vakomana ngatiite album. Ko uye pana Vambozha papa aiti haiko zvino Vambozha Vauya ndiani? Ndini. Ko aiti pane pangu panozonzi pepe hanzi naVambozha gara tichiri kudya mari. Never webase. Ndiye aidaro ipapa. Kana Mashara aipamidzirwa futi. Saka taita masingles iwaya ndikati ngatichiitewo album. Zvikanzi zvemaalbum hazvitengwe izvi. Ipapo taita praise 4 songs dzekuda kuita album. Taita bonus Ramba Murume Tinowawa,
uri tsotsi namombe yeumai zvikanzi ngatinorekodha iwayo ari masingle toburisa masingle maira ndikati haiwa ndauda zvealbum kana musingadi ndaakusiyana nazvo abva ndatora makwedzi kuenda uprize masvondo ari kuti Alex kubva auya kumba zvikanzi iwe ngatitsvage mumwe anoridza bass nemadrums tipedzise album yauri kudavo kana vasingadi tosiyana nawo isi tongopedzisa pane kuti uzonzwa kuti zvinhu zvawakamboprakidza zvaakurira pamhepo zvakazoridzwa nevamwe vanhu ayo tozoenda kuya tozonzwa vabvuma hanzo right ngatingopedzisai ndokuzoti tirekodha album yana bonasi pandakazoona kumberi kwacho vakuchirekodhawo maalbum vambinge vachiramba vambinge vachiramba ende nemari yakatibhadhara album yedu takazoona kuti watogutsikana kuti inga tatowana kanyama ikako vave nemapurani vakomana vave nemapurani vasikana vave nemapurani eshamani koruva kukoni mangwanani akadai ndiri kubva pano pabhucha panana vandinga kanyama kuseni kuno nekuti ndibikirwe kasadza nama yamupana sezvaunongoziva isive hwawa zvetiza handizvikwanisi izvi asi chete nyama yacho yanditidhurirei kuti ndeyetubhobho yandakabata iwe ukakabata kapasiro kadika ufunge chete ndadhurisirwa ndaa yekuti ndiri murume paita mwe mukadzi atenga mushure mangu atengawo yetubhobho asi kuchipisirwa kwaaitwa kwacho yabva yanzi tsamu ikanzi basikero shii sikero kubva yanyatsoti ketye ikabva yakuturwa papepo ndikaona rimwe zindi ndiranzi pamusoro ikanzi ibhasera isisi ndikaona vaakunyemwererana ndikati saka indadhurisirwa ndaa ndiri murume haikona saka wazizo ndo zvaakuitika mumabhucha umazi vano kuti vaone manyengero apa nyaya yakatangira tiri kuzvido bhiahoro kuchitungwiza kuunity n saka tiri kuunity n kuye mubhawa takaona papinda mupurisa mujipi yacho yemapurisa maburuka mukadzi akabereka mwana nekamwana kari kufamba vari kupinda mubhia garden vari kuteuka kutarisa aiwa atori madhays ebhonasi iwayo ndikava ndatori zvangu so ndibaba vari kutsvagwa kunzi pamwe wakapondwa kumba havana kuuya vari kutofungirwa kuti ndoimagina kuti vari kufungirwa kunzi vakapondwa ende vari pakati pekunakirwa zvavo ndikati nokudai vakapondwa vasina kutsvaga mubhawa aiwa ava vaitotsvaga kuti pese tingangovawana kumba havana kurara pamwe tinovaona kuti vari mubhawa varara kugirlfriend iri kana zvakadare saka ndikati but zvinotoimbika izvi kubva tazviimba semaimbiro atakaita aya wapenga nayo bonasi ranga riri gore ripi time iyoyi 84 84 muri pachikwana ipapo aiwa 84 ndo ne4 brothers ka muri kupi muri base pamachipisa ndisina kuvajoina kuva part of the band ndaiuya nemasongs angu iye vachiridza panight club pamachipisa ndichiuya nemasong topuraidza tikangorekodhawo zvoperera ipapo zvaizoita kuti mashara aimbe dzimbo dzangu mapatrons aizoti kambokatanzwa pamhepo tiimbireika saka mashara aitofanira kupuraidhiza oimbira vanhu ndainini ndisiri mubhendi mavo saka every song andairekodha nawo aiprize oimbira vanhu saka imi zvasingakubate here aiwa ndaitoiti promotion yesong iyo kutoita kuti vanhu vaizivisisa right saka imi maiti mukasiyana mukangoita nawo 4 brothers session musician mobva ipapo moenda kupi ndaidzokera kumba kuchitungisa
mama nimba kutimweza ndaita imba takadzowaniswa panguva yenhingiriki Hallelujah Chicken and Band sevashandi vekanzuro ya saizvozvo. right makazoita sei mari wabhonus iyo ine 4 brothers mawana mari mungatiudze here kuti muupenyu hwenyu mari yacho ndezvipi zvamungati apa upenyu hwangu mari yawapenga nayo bhonus ndakatenga nayo chakati ndingati ndakatenga imba yacho iyoyo iri kuchitungisa tisi takapuwa mafirst option yekutenga dzimba dzainzi dzeownership. aiwa pari kunzwisika saka makazoita sei mabve ipapo? Ndo pane nyaya yika yekuti taita album yaita mukurumbira yabhonus promota wouya zvikanzi chikwata ndoda kuchiendesa kucanada ndikati ini ndiri willing ndaku4 brothers vanoridza kwamachipisa unonzwa kuti vanoti chii uye oenda ku4 brothers kwamachipisa awo ndo pavanotaura kuti uya haasi mubhendu dzimbo dziri paalbum ipapa dzese mashara anogona kudzimba ende moreover unotosevha maairfares ekuenda nemunhu wechi5 340 tiri tokwanisa kudziimba dzimbo dzese ndokuenda kwavakaita kucanada. Saka vadaro kuzodzoka kwavo ndakabva ndaenda kuseason ndo yandawanira contract pachikomo patakamboridza neHallelujah Chicken and Band pai. Saka neseasons ndaingobvawo kumba ndonopuraiza nawo ndo patakarekodha usanyari basa raunoita. Ava vakuita mashow vakutozoti vefubra zvikanzi daitori song yedu iyoyi ava vamwe tu vaindifarira zvikanzi moti aigoya naye kwatiri imimi muchimukanya kudaro. Saka vakaita nevamwe ava voti mashows vaite asi kuti vaite nini vai vasingadi. Ndo pandakazoti handichada kuona futi. Ndapedzera kurekodha 93 nhamo yekufambira chikwereti. Chii chakaitika pana mekufambira chikwereti kuzodzimara mufunge kunyora kambo iko kaya? Apo nditete vangu manje vekukambuzuma vaenda kusouth. Saka vaita vakabva nezvavabva nazvo kusouth vakakweretesa ozongona vamboti regai ndichimbonofambirawo zvikwereti. Mazuva ano vanhu vakutambira mandakakwereta vadzoka kuvaingonza vaita ende munhu anonetsa anozwa kutaura maproblemu asi nini kuti andipe mari yangu mwanzi mwana ari kurwara ndandiri kunhamo kumusha nhamo yaasina kana chaakanobvisa ikoko asi ndikati inga zvinodhonyoreka izvi endivi vashupika kunohodha uko munhu anoti andabvisa deposit otofunga kuti yatokwana iyo haachada kupedzisa vazvinatova zvinonyoreka song izvi. Kwakwaimdzara mandevu Niani? tiri mukomana kakukweretesai hove. Manya mfano wafikira pano niri matravel pano. Niri kushema baskoro yangu yakabiwa nezuro. Municipality akauya pano akanizimira magesi. Kamarimisha naniye nari nako na badara skuru yana. Haunganinzwiriwo urombo ere shamwari. Izvo hazvinei mari yangu. Intro manyama makanzwa senhamo yekufambira chikwereti Patrick Mukwamba vakanzwiraiwo dzidzi vanofamba vachitengesavo inhamo inovasundawo vamwe vanotengesa hove vamwe vanotengesa michero. Akazopinda nhamo yekunetsana nemadzimai apa pakaipa. Akaitika ndezvokuti takaronga tine show mashows aitanga Norton tobva tati shuku Kariba Karoi. Saka motikari yauya talodha motikari ndobva akandiringa mubhedroom zvikanzi baba vemwana mwana aita gwirikiti mukarega kutaura kana mune zvamakaita kuzvinika uchikichi kana mune zvamakaita mwana anofa inini ndiri clean. Ndikati pamwe mwanaka ndikati zvakaitika ka tichiridza kukwekwe ndakasangana nemumwe musikana wandakadanana naye mazuva atakatanga bhendi kwaMutare titaenda kwaMutare makore ayo. Saka akauya kushow kwedu akati saka mapedza kuridza muchayabva mangokwira kuendera. Ndikati tapuwa muhoo mekurara akati haungarare muhoo handi unorara kufulati kwangu. Kudaro ipapo ndobva akati kutoita pressure zvako indichisafa nevana pano ende waiparamura
waitira asiriye Zimbabwe will never be a colony again. Kubva atoti ndipei mari yangu yamunondikwereta muchiendesa kunoitisa maposters enyu. Tikati hatina kamari yaisvika kuma 300 yai. Tikati hatina mari, tiri kuenda kumashow todzoka tichikupa mari. Zvikanzi hamugoni kuzondipa, tiri kuenda tese kushow iko. Ndati zvakatanga rii. Zvikanzi aiwa ndoda kunge ndichikorekita mari yangu paevhuri show painokwanira ndopa ndodzokera. Kana musingadi haikusi kuendawo kumashow kwacho. Kubva tabatana naye arongedza sutukezi taamunotoni muhotera yemunotoni. Tisati tatanga kutiza ndoona nemukomana uyo zvakatotangira mukombe kwakunoti tonhore kuma 66 ndoone pasiti yaakagara afuga gumbezi mamakumbo abatanidza nekufugidza mukomana uyu makumbo ake. Kwana kuda kugara nemise ndakagara kufront seat nadhiraivha saka saka kwenyu minguruda kugara front seat chaizvo mukadzi achigara mashure. Aiwa uyu akabva atoti iwe semukuru webhendi wogarawo kumberi. Patika handiti vamwe wese hapana ngani mukadzi wake ivo ndimi chete mamwe vasikana vebhendi vasikana vebhendi saka maangoti anga angogara nevamwe vamadzimai ikoko mune vamwe. Taamunotoni ndoona akagara pabhenji patebhuru apo nemukomana uyu apa musiti mumotikari musiti kumashure uko vanga vafugidzana gumbezi rimwe chete nemukomana uyu. Ainzi ani? Ainzi aiwa mukatadze kuziva kazviite iye ndio munofanira kuti pamoyo chaipo kuriziva pane zvizhinji zvandaitaura aiwa ari drama Edison ani Menuseni myaka aingonzi Edison. Saka ndoona ari kumutengera chikafu nebhiya iye mukadzi atenga kota yestrong zavo. Ndotomuti ko iwe wakatanga rini unwadoro hanzi iyo ndoda kuzorodza pfungwa dzangu Zimbabwe will never be a colony again. Tikati ndisiye ndakadaro ndomusiya akadaro takaridza tikapedza kuma 4 vatangorongedza runga mainstruments motikari kuti takutonobata Kariba. Tasvika kuKariba taburutsa mainstruments mumataifanira kuridza macho tikati vamwe hande tinoona demo Kariba demo. Iye akati uyu haasi kuenda uyu ndida kusara ndichitaura naye. Taenda kudemo tadzoka toona ari paZambezi hotel vari mugadheni vari kutengerana chikafu. Aiwa ndaingoshaya kuti chii chiri kuitika izvozvi. Tikati iwe takuenda kubhawa kurukisheni uko zvikanzi uyu haasi kuenda ndoda kuwaniwa kusara ndichitaura naye. Taamukaroi ndo patakazoti mukaroi taridza pakaroi hotel zvikanzi iwo semukuru webhendi takupa rumu yekurara. Vasikana nevakomana vanorara kulonji ndomuti ko tapuwa rumu zvikanzi enda unorara kurumu kwako utsvage zvimahure zvako zvaunokecha ikoko ndiri kurara kuna vamwe vasikana uko. Saka kulonji kuyoku ndokunonzi nevasikana ava. Mukomana uyu akaramba achingoridza gitari ari pasofa apo achingomira kuti vanhu varara. Iye mudzimai obva anowaridza kukona uko gumbezi rakareba kupfuurira uko. Saka mukomana uyu akuona kuti vanhu vanenge vakubatwa kubva aenda kubva anowaridzawo kufuga rake bhati repasi riri rimwe chete ari kuseri kwemudzimai zviri mumaziso mevasikana. Saka taridza palinks mine ndopakakwanira mari yake obva akwira ati mari yangu yakwanira pano mangwana ndaakufumira kuenda. Aenda Harare tiri kuridza pane next show ndikanzwa kwafonu chikwata chaidziri kudii munonga machitaura ainzi free squad. Saka taakuridza pane imwe prize ndopatakanzwa free squad ndegore ripi? Aiwa ndivo vacho vandakatora ukwekwe iwavo. Saka tiri kuridza paprize panext tinzwe security wacho auya tiri kuridza zvikanzi mukuru webhendi pane foni yako yauya wozouya after kana 10 minutes ndavati wazofona futi. Ndaenda zvikanzi ndakasvika ndaakunokumba asi uchaona ndabuda mumba mako. Ipo pandakwira lift ndichiuya kuno kuHarare ndakwidzwa lift nemurungu ine ndadanana naye. Saka uchaona ndisisimo mumba macho. Tazoenda kumba kwe zvinhu zvichakanaka. Mukadzi ari kuita mari nechimbadzo kumbadzurisa kuseri kumba uye kuseri kwakabuda loja. Iye akati ndaakuzirenda rumu iyi kuitira vandobatira zvinhu zvavo vandiri kupa mari dzechimbadzo ndinge ndichistoka imo. Akapedzisira azoisa nemubhedha imi nekusona akusonera. Ndoko akazoti uchaona ndabuda mumba mako ndauya kuye dhirama uya tichiburuka. Ndopa akati uye haasi kurara vairara kuspare room. Kubva amutora hanzi ari kurara kuseri vanga vakutonga aikaka kubva atoenda unorara kuseriko
vana kuseni vachibuda kuenda kuchikoro vaitonokwira nepachidu kana chitini pahwindo odongora kutoona kuti shuwa mai vakatorarama avo izvozve nechikomba aitoita zvisina kuvanza ende aitoti uyu ukamurwisa unofira mujeri ndomutsvagirira loya apa mukomana wenyu mimi webasa ka saka muri kumuchengeta pamba penyu ndiye akuchienda kweye mukomana wacho aiti kudina zvendeni imimi maimbomubvunzawo here kuti nakutombomubvunza ndaizviona ndozvibvunze zvandiri kuona zvichiitika ndakatotarira but maisarwadziwa handiti manzwa kuti ndaisingadi kumuroora pakutanga ndaisingadi saka hazvina kutombondirwadza plus ndakaona kuti ndiye atoda mukomana uyu ende mukomana pamwe atopromiswa mari kunzi ndokupa finance mari zvakati kokutengera mbacha saka musina kubvisa mari pasina mari yenyu yepfuma yakaenda singade kana kuroora kwacho ndaida kuenda kunze kwenyika ndo zvandaida chete izvo patika chero mamusingade kuroora apa pazoita vana vatatu ende vakura vana vacho chokwadi imimi mungati kwanzi handimude haikaka taimumuda zvekuchengetana nevana iye neni takadaro momboza songo yakaimbwa naningi akatoimba nyaya yangu iyoyo takabva naye kure kure kwamurambinda chiti ndamuwana mporumpofu ndanyaya yakapararira chitungwiza yese kana neve kumaofisi vava vakutoiziva kunzi kwamba mukadzi akatorwa nemukomana webhendi izvozvo vatanga kaudaro isi tikati zvimwe taitaronga mashows kudhara pane mota rataitaona umvuri tisati taenda show dzekaribai uyo akati ndinouya mukaona mashow enyu saka next shows idzi dzasvika toda kuti chivhu masvingo chiredzi iye ari kugara nemukomana kuseru tarodha mainstrument tikati takuenda kushow ningiri kauya tiende taingoda kuti kana show taingoita isina kana umbomurwisa ndatoona kuti mukadzi ndiye atochiwa ndopa akatika uya hamusi kuenda nayo endai munoita zvishow zvenyu tsvagai mumwe mumwe wedu ndiye akati kuna drama mwandoziva kusendimeriza handi tinotaura naye akabvuma motari iye akanetseka ndopakatanga kunetseka kwese mumashuromu zvaizvisiko zvakadai muna beatrice takasimuka muma3 muchitungwiza motari yaita problem akanika tafamba yaita problem akanika tafamba yaita problem kwadoka maraitsi achaita bright svikira muridzi wemotari varumeka pakati penyu panenge pane munhu ane mushonga wakaipa chigariro motikari yangu haisati yambondiitira zvakadai kunge takatakura chitunha chemunhu akafa akashatirwa takanobuda chiredzi trianguru kudzoka hapana mari yekutambirisa taingokwanisai motikari pazuva laki takabva tisina chikwere chemotikari vasikana vabva vabuda bhendi hanzi hapana zvatiri kuita next show hazvina kumbotipa interval break next show chida unoridza mutaundi jobs night sport rubva wachitunga tangopedza matere epamvura chena makata vhiri rekumberi ubva raputika muridzi wemota dai zvaitikira pamateru ndokupotswa nerufu hamene kuti paipona wangani asi chishamiso ndotairori ndonywana randakafitira musi uno raputika racho next mashow taida kuti rusape penalonga mutare echipingi tangopfuura mumerford bridge tasimuka muchitungwiza kumasikati kuma2 motikari yabva pushai mberi akanika karevhesi akanika tirayai mberi kwakadoka tikararapo akati no but ndikuona ungera awiki ndichadzokera harare ndinopuhwa rimwe nemuridzi wemota odaro odzoka masikati taoda kubata penaronga tamacheke motari yakusimuka sterek yakudya oiri sterek haichadhonza svikawo penaronga kuma10 manheru zvashaya basa next mashow tapinda mamutare takaridza maoresa night club nebaitwall mari takangokwanisa yekubhadhara motikari 2 days tanobuda chipinge pakangoitikawo ka1 problem tamuchipinge tikati varume kwatauya kunowanika n'anga dzine mbiri ngatimbobvunzai zviri kuitika muupenyu hwedu izvi tikanzi endai pamba apa ndepeng'anga kuenda pai zvikanzi ndiri kuona zita remukuru wenyu rakaiswa munyama tikati kumunyama wacho uneine kuuraya mamotikari taakuridza ubeshinafu embrufa yebhesi yafa yanyarara taakuridza munyanyadzi embrufa yeridhimu yafa yanyarara dzoka mamutare mumaka ndautengesa bhachi ndikwire bhazi ndidzokere kumbai vabudira kutengesa bhachi kubva vaenda
airidza lead Edward ndiye akaridza bonusing taitamutora kuti tiridze naye kubhendi we4 brothers iyi aiwafa iwoka ku4 brothers asisina kwaairidza tamutora saka batengesa bhachi batengesa muridzi wemotari obva asvika neimwe motari ani ndauya kuzodhonza motikari yangu painga itakura vakadzi vemusika zvava zvitondibhadhara ingangoparara musango isina zvairi kundiwanisa motikari yaenda mumwe akati afuel atatatenga 5 rita kuti tichadira motari habasi ndautengesa ndikwire train adaro tasara taa3 tikati ngatikumbirei pamaoresa night club apo friday panoita vanhu tokumbira werhythm newemadhiramu webhendi iyoyo toreisa mari yekukuvhainisa mainstruments patrain takadaro tikasvika mumba tine dhora ratakapa mumwe wedu aigara kuwaterfalls kuti okwirisa ningirift saka zvinhu inini zvaakundiinetsa hansisira mumwe ati andambojoina kwakati kana zvanaka ndichadzoka maonera wemainstruments ataishandisa akandambotora ndaakuripesa kana anaka ndichakupai mumwe akandajoina kwaka zvanaka warawara pati gore mungaiweka kuti zvemakore api pezvai 87 ne88 saka bhendi yaparara kumba uku zvaakunetsa ndezvokuti mudzimai ndiye akubhadhara rent school fees chikafu ndiye akutenga akugara nemufana uye aiwa mufana uye vachiri vese here saka mufana uye anga asina aigara kupi kwawo kumba kuseri murainiro kumarainiko kunana kwekwe kwandakavatora okay mama tovaunza kunoku ndivaunza kunoku saka mukadzi akuti akatenga chikafu odza musikani webasa iwe ukabika unopakura chako nechevana nechangu uye haana chaachiri kubatsira pamba pano ndaendakudya kwemunin'ina wangu ati pamba ndepenyu imba yangu kuunity a vamwe vakati tengesa kaimba iyi ndikati ndingatengesa seimba nenda kuinvolva vana kurwadzisa vana hazvine ine vana pane vana vaakuenda kuchikora saka ime amatozonoti hapasisina wanano apa hanzvadzi yangu ndo yakatondipa mari yestart gore rakateera right ndaakudya kwemunin'ina wangu gore rakateera ndo rakanhabuba mudiki nanatete iwe uya tida kurova guva rababa wako handetese kuzengeza kune n'anga yakauya nemakomuredi yaigara nemakomuredi kuhondo inonzi inoona stereki handetese takaenda kuti tirongerwe kurova guva tapedzerwa taakubuda mundikanzi iwe muchinda iwewo dai wambogara pana aneshanda basa iwanga uchindivinga kuhopewo mira ndimboshopera ndione kuti chii shopere saka ndiri kuyaziva kuti kumba kwako kune bongozozo ndikati he tiri kunetsana nemudzimai shopere zva ndiri kuona mudzimai wako akakuendera mberi akakushandisira mishonga yekumakuva mishonga yezviguri kukuisa bvuri asi mishonga yatamba nayo haisei zera rake ichamudzokera akashayika 2004 kwapera 14 years ndabva pamba apa zvikanzi asi iwewe chirega kutsvaga kubatsirwa nen'anga tsvaga kubatsirwa nevanoita zvekunamata akazviona futi kuti asi uchatombofamba ende namanje ndiri kutongofamba kaenda apa zvinobatwa pamhiri apa ndakaenda pamapostori zvikanzi baba imi ndiri kuona zvese zvamuda kuita hazvisimuke tikuona pane murume akapfeka bhachi dema anenge ari mumashure menyu pane pese pamunoenda zvakadaro ende namanje zvese zvandoda kuita hapana chiri kubuda ndakadaidzwa neseasons band ndaakunokwarisape kwapera 7 years zvikanzi takaronga 10 shows uya tiite newe tiri kuda kutangira mukwekwe ndikati alright saka ndovanga ndakaenda bvuri rakavarairwa here takaridza mukwekwe friday saturday sunday monday taitasvitsa $2000 kuzoenda gwero ndofunga rai rateera tawana shoma totora pane yatina neshoma yatawana tobhadhara motikari nemainstrument shurugwi tawana shoma totora yatinayo pari kupera 10 shows nemari iyoyo hapasina kana $1 kusvika kumba vanhu vese vakati varumika izvo zvakaoma tadzoka patata ne 2000 paya tikati anga achaziva kuti kumberi zvichadai ndikati havasi kutomboziva kuti ndinazvo
zvinei vambozha vabva vangoti pfatsva kusvika vambozha vauya ndakambotanga uri kuda navo vari kuclub aida kuti tenga gumbezi kuseri kwacho dziko ramalawi neseasons yapa chikomo takarekodha usanyari basa raunoita zvemudhorobha zvinonetsa kumusha ndodzokera kumusha handingati ndakaita 6 songs now vapa chikomo achibuda ari masingles makazonyarara sei ivo futi vakazobva pachikomo abva vatanga zvematouring ndakambodhonza navo ndikaona kuti hazvisi kubhadhara kubva ndazvisiya chii chakunetsa ipapo ndingati mainstruments iwayo ndo hainyaya yainetsa munhu wataihaira aida mari yakati wandei aitisiya tisina chatinacho ndopandakazoti ndasiyana nazvo pandaedza kutsvaga hangu yekuzvaira inini nevamwe vakomana vekuti ndiridze nawo avo takati tenderere tikasvika kwamutare motikari yabva yaita breakdown instrument breakdown ndopandakaona vakomana vaiveza vechimosikeni tadaro tadzoka kunoku kuchitungwiza muridzi wemainstruments webva atora mainstruments aanzi ndoda kumboaripesa kabendi kakachinzi chia yainzi free squad ndaenda watora kukwegwe ndorairi zita ravo saka zvadaro tati gojodo mainstruments aambotorwa ari pano welidanzi ndakumboenda kwarobson band ati arida munhu anomubatsira ndozodzoka kana zvanaka ari pano wemadhiramu ato panongogara ndadaidzwa kukabhendi kakani ndozodzoka kana svikira ndasara ndaandega ndikati chekuita apa rega ndinohodha zvinhu zvandakaona zvichivezwa kwamutare uku zvakanaka zvinotengeseka kuharare hazvisi common ranga ragore ripiri 89 abva ndatotanga kuti endei hodhei tengesei ndotoona zviri kutofambiratu pandatodhonza 2 years ndichizvohodha nchinotengesa ndichinohodha nchinotengesa kana mamaministers ndaitoatengesera maitengesa kuharare muharare muchizvohodha kupi kune vakomana vaiveza mamutare saka paenda mukuona 2 years dzese nchizvitarisa ndakanyatsoona kuti zvakapusa kuita pandati ndoda weka electric mota kangu ndokavanoshandisa pandakawana pandati maiko kuzviitira kuno kwamutare kwakawandirwa pandauya marusabe mune muzukuru wangu wandakabvunza kuti pane pekuti ndingavezerera akati haparipo ndikati hamuno marusabe hamuna competition ndiri ndega ndiri kuzviita pandatotanga kuti ndaseta ndautoveza kutostraight away pasina kana kutiraya kweko kuti uri muheri kobuta utoziva kuti hapana kutiraya kwekuti unodonha toenderatu nekuenderatu svikira namanje ndazoona kuti panyaya yakazonzi zimudhora usa randi zvaamunomu vaihodha vaiva ndaihodhesera vaenda nazonze kwenyika kubva vati zii kusahodha ndazva vaienda unotenga vaenda nezvivezwa izvi vaiuya nemakitchen unity madhishi mafiriji zvese kubva zvava muno marandi muno mausa muno kubva ndaona kuti ndaanowe ndopandakatanga zvekujoinana neveengineering muno mamarisape ndomakurova manje masimbi taakurova masimbi chokwadi amaterereka manzwa kambonaona yakasangana sekuru Patrick Mukwamba ka mukoma mudzingwa aparisei nasi pabhangeti apo ka pabhangesi hospital zviri kufamba here mukoma Zvirongwe naiwo kazvakati Thomas Zvironge ndikuitiko zviri seisei ikoko ka kubhangeti zviri kufamba here kandishaya kandishaya mukoma wangu kuri sei nasi ikoko hanzi mishonga yanga ine mukadzi uyu vaiuraya chitima amanaka woti mishonga inouraya chitima akandimhangarira kuningi kumalawyers echikoro kumabhurai kwaidzidza mwana kunzi haasi kubhadhara $1,000 kwakauya chikonzi chemurungu kuno kwarisapi zvikanzi uri kudiwa ukoti hausi kuda kubhadhara school fees yemwana ivo vachiziva kuti hapana kwandowana mari yakadaro iye aida kutonditoenda kujeri chete
ndikati aine uri kudiwa na 9 kokuseni musi wechipiri ndikandokwira treni. Ndakakwira treni yakafira mumarondero. Sekufa kwaita motari dzataihaya dzi kuti titadze kubata show nditadze chakatofa chitima. Ndakanosvika kuma 11 kuHarare kwadaidzwa musoro mumwe wekuzodhonza. Ndosvika kukoti kwedu tonzwa nanzi wadaidzwa zita rako todaidzwa katatu uye jaji wacho akutobuda kwe. Ndakada kumhanya unoti ndanonotswa nechitima zvikanzi hazviitwe imhosva iyi. Ndakangodzoka kuno kwaRusape ndikati ndongozomira kuonawo warrant of arrest. Nyaya iyo haminoti yakangopera sei, handina kuzonzwa nezvazvo futi zvakadaro. Ko ivo vanga vakusvika pakugumbuka kuti mubva masungwa mhuri swama yamapara ingari yei? Iyoyo kaiyo kuti akuita ende hapasi pekutanga kuti tinetsane nenyaya dzechikuti waakudanana. Pane muzukuru wangu akabva kuHondogu nemakomuredi mwana wehanzvadzi yangu vakaiswa kukembi kuzengeza 4 akaziva kuti ndinemba muchitungwiza akati naise kuti ndingagare nemeri kukembi uko hakusi kunakidza magariro acho. Ndikati uya ugari taugara naye akati asi ndine shamwari yangu iri kukembi ikoko ndingamutorere tigare tese pano. Ndikati mutore. Taugara navo vari 2 ava. Nekufamba kwemwanda yoona kuti kunzwanana kwaakuita mudzimai wangu nemukomana mumwe wacho mukomuredi hazvisi kwete muzukuru nekuti muzukuru shamwari yake. Mumwe musi ndabva kwandabva ndadzoka kumba masikati ndoona ari kurukwa nemukomana wewe. Taatega ndavaizofumira vachienda kukembi. Taatega ndikamuti iwo chirudzi ungabatwe miri wako nemukomana zera rake washaya mamwe madzimai here aunoziva kuti vakuru vatogandika waona takarara here chii kutoramba wotoendera indatonyara toramba tya dzangu kuunganidza kupisa vakadzi vemanizuda mamai ninge musadaro ndati amusei ninge aipedza shungu dzake. Kwapera 2 months ndikaona ari kuya akabata mashati mairi nejuice hanzi vandautengera izvi. Ndikati aiwa isa paunoziva kuti kana wauda kuzopisa futi unongozotora ipapo handingapfeke zvinhu zvichazopiswa. Kozi kana wakapisa zvandakatenga nemari yangu watimo zvawatenga? Ndakangoti handizvide. Isa paunozongotora waakuda kupisa futi. Saka minyama iyo namanje ndiri kuona yakandisona. Ndakaveza zvivezwa kupinda kwandakaita maRusape muno hanzvadzi yangu ndo saka ini ndoda kunzwa kuti makazobva sei pamba makazowasiya sei makazosiyana nawo sei? Hanzvadzi yangu tataurirwa zvataurwa izvo. Hanzvadzi yangu nekuona maitiro ari kuita mukadzi uyu akatoti vahanzvadzi apa ndiri kuona hapasina rudo apa kana kureconciliation hapana. Chautoita mukadzi uyu achada kukupfudza asare nemba. Saka ndikati zvikadai matsvaga basa renyu remabhendi kune imwe taundi kana marondera kana Mutare. Ndikati zvandingaiteka pane zvivezwa zvandakapuwa nevakomana vaiveza kwaMutare vatakapinza mushow medu. Taubva maMutare vakandipa kaduri nekashuga beseni zvemuti weblack uyu. Saka izvi ndakaswesa pamusoro pefiriji mukicheni. Munhu wese aipinda aiyeva zvinhu zvinhu zvakanaka isimbi iri chii zvivezwa munhu. Ndikati saka vanhu zvinhu izvo havazvizivi kuno kuHarare. Ndikati dai nane mari ndaienda kunohodha zvivezwa zvandakaona kwaMutare ndichiuya kuzotengesa kuHarare. Saka mungade mari mouya ndatambira kupera kwemwedzi kuHatfield. Ndakangobudawo ndakapfekawo zvandakapfeka svika kuyewo ndipa mari iye vandatongokwira treni manheru acho kuenda kwaMutare. Ndosvikobhadhara vakomana vaye kuti vandivezere odha yangu. Vakomana vaye havana miti yacho yekuveza votombodya mari yesondoreza. Ndikati maine zvamuri kuti hamuna miti mari yangu matora. Saka indorara kupi? Nditorara tese muchipyuzha ichi kubheki kwechipyuzha ichi. Saka kurara navo 7 days wozoti taakuenda kumiti wonotsvaga miti woti taakuveza odha yako woipedza. Zvangoita sezvine kuti ndakwira neodha yeyo ndauya muHarare ndakwira treni kubvira kuseni kusvikira kuma3 bhegi rese ndaenda tengesa rapera kutengwa. Ndikati mai kumba ndonoitei hakuna chandoendera inde zvinhu zvacho zvapera zvese dai kuri kuti pasara zvimwe ndoti ndomboenda kumba ndautodzokera futi vaitoramba yaiyo ndikauya ndotengesa zvopera ndodzokera ndikauya ndochingodzokera 2 years ndichinyatsotarisa kuita uri kuita vakomana nditoti ndikagona dai ndiri kugona kuveza kwavari kuita zvinhu izvi ndinopfuma ndosimudza upenyu hwangu. Pakaita 1 day akati mukomana wavo webasa akati vanhu ava havadi kundidzidzisawo kuveza kwacho ikoko
saka nhasi ava paina unotsvaga miti ndautora kamushini kaindimbokaseta ndiono ndingazvitadzira oseta woroverawo chimuti chake wotoveza atoita kaduri tikati komukoma hamudiwo kuitraya iri ndikati hachanzi igarei pamushini roverewo kangu nditeedze zvavanoita zvai nditoona ndagona kuveza kaduri kacho ndikatoti mukaona ari kutengesa electric mota ndinoida ndabva ndaiwana ndopandakati mushe ndiuye kwarusapi hakuna vanoveza zvinhu izvi ndava ndasvikira kumba kwemuzukuru wangu kumayadhu ndokugara kwandakaita muno marisa but masiyani kumba kuchitunguzengeza aiwa ndandauti 2 years dzese kandi ndichingoti ndikabva kwamutare nezvinhu ndouya ndotengesa muharare zvopera ndodzokera futi ndikauya zvopera ndodzokera maiguru vachingogarapo ndozvavaidaka zvacho kunyatsoti akatopamidzira imwe rumu chidhindo chekuti handichaenda kana akauya ndozvave zvokuti mukufamba umu zvinotonza ufa wakapagara nezvaakapaita pamwe akatocherera skeleton mufoundation yerumu yaakapamidzira iyoyi izvozvo izvi ndobva makugara muno marisapi ndaugara 13 years ndichigara pamba ipapapa pemuzukuru wangu mahara ndisingabhadhari rent kana kubhadhara magetsi kana kutenga chikafu changu kwaiva kuri kutsvaga dhora rekuenda unyazura unopinda musango mahara ndotsvaga miti iyoyo mahara ndokuira dhora kudzoka asi for 13 years kuchioko kuti ndamisa chii hapana mari haisi kubatika mari yaibatika pazvayaiita zvine kaushoma kekuti hauwani kuti uiunganidze inyatsoti yaita hobho ndo zvazvaita imimiwo muno marusapi mamusingaitawo girlfriend rekumura wemari kuita girlfriend kutonzi kugara naro unonditora mari nekisi taiitewo apo nepapo kungonakidzwawo apo nepapo kungosotanudzwawo musana apo neapo ndizvo zvacho semusina wafunga munhu anokuchengetai mbotsvagawo munhu wekuti kuroora unomuroora nei usina chaunacho unomupei zvishomane zvamaita izvozvo nekuti uyu wacho anga ari kumba kumama muroora nei aiwa apa ungaiti kuroora hakusiko kuita kasi waenda kumupedzana moti ndasarudza ichi ndochida ichi kuroora unge watowana wekuwirirana naye wirirana ende mari uinayo muchinyatsofidhana zvakadaro oona kuti pano ndiri kuchengetwa ndiwo zvani handiri ndataura kuti mishonga yaakabata yakanzi ichamudzokera mazuva avo ekunopedzisira vaiva kungoita dambudziko rekuti makumbo ari kurwadza zvikavabata sterika hanzi vaitombogara pasi kuti makumbo arwadza asina kuzvimba tikati ndozviye zvakanzi zvichamudzokera saka musi wekuzofa wacho chaiwo vanonzi taimema zvimayadhi zvinosiyiwa mumarokesheni vaitoti apa ndingade kuvaka katakishop kekuita hairdressing chichi andobva vakatanga ngoti ndiri kunzwa kuzarirwa zvaakunyanya endai monditsvagira motikari iendeendese kuhospitari ndaunogara mumba pavari kunodzoka nemotikari vabva wanafa mumba imo pamba penyu papo mumba mangu imo rakagara gore ripi 2004 ndo pavakatisiya saka maamuripo parufu tiripo parufu makanowachengeta kupi kuchitungwiza cemetery kuzasi kune maindastry siri kuero kureva kuti imimi nehama dzenyu nehama dzake maita zvinhu zvenyu muri pamwe chete pakunoradzika mukoma wacho paakatanga kudanana nemukomana mukoma wacho wemudzimai ndiye mukuru kumba kwavo akatoti baba mudingi ngatimbofambai pane kwandoziva kugrenora tinobvunza kuti chabata muningini chapinda muningini wangu chii kuti angaparadza imba here nezvaakuita kudanana nemukomana handeitese takaenda kusvika kuye zvikanzi zvamatopinda zvamauya kunoizvo ari kutozviziva ari kwaari ikoko ndikakuti endai munouya naye timushande mweya ugere paari wakakomba anoramba ndikakupai mushonga wekuti munomuisira muchikafu kuti anyavanuke momupeswedha kuuya naye mushonga iye unofumuka muchipinda pagedhi ndikati ndipei ndinotraya ndakapiwa mushonga wende handasikuisa mukicheni initi munoiswa mapureti mumwe tarara kuseni angomuka kungonanga pauri ngopinda mukicheni nhai baba aningi zvimishonga zvamongotiunzira mumba muno izvi ndezveiko hatidi ungonzerwa zvimishonga zvatisingazivi basa ndaakuzvirasa ndikati ita zvaunenge wafunga izvo zvakadaro
saka kureva kuti anga akatoromba. Ndofunga ndo zviripo. Kana ipo bekundibvunza kuti mwana aita gwirikwiti, taurai kana pane aiwa atondishanda kuti ndinototaura. Kuti awane chance yekuti tiri kuenda tese. Because munhu ari normal chaiye azviite kuti mudzimai angatorwe nemunhu waanogarisana naye achienda achishandidzana naye munhu ari normal. Kana ipo chaipo pane vari kuitirwa vana kusaidhi ivo aine mudzimai waakaroorana. Mudzimai otoziva kuti baba vangu ava vane mwana mumwe kana vaviri vatatu kusaidhi, asi tiri mumba tese, tine imba tese, but ari kuita vana kumasai havarambani. Havarambani kungoti ndakazodai ndisati ndaanewe ndakazowana wandakatanga kudana naye patakatanga bhendi wotizoparadza imba yako izvozvo. Saka maiguru pamakaradzika 2004 upenyu hwenyu hwakabva waita sei? Hapana, hwakangoramba huri izvozvo zvazviri. Kuroti zvakatoiswa fundo yakatosiyiwa yakatosungwa. Inini kwandakaprofitwa kuboshwa kundakatonzi zviri pamuri baba muda kutonzi muve rombe. Ndikati ndatorombe pari zvino ndamunhu asina properties, ndakawana imba ndikatengawo property yakapera kutengeswa nestep daughter pakafa mai vavo. Ndaproperty mai vavo vakati ndafa inini property inosenzeswa nevana haigovewe. Saka zvanga zvakaiswa murumu imwe chete. Kuyenda kunoponeswa ndoda kuyenda akandoka akaimba manje Patrick Mukwamba manje apa ndoda kuyenda ndo latest yake yakarowa ndoda kunoyereswa kunoyambutswa. Mukurumbira uyu ari kutaura nendimi Mosala Mane, Zlatan Ibrahimovic, Pochettino, Mourinho, haleluya. Iwe uramba ukuenda ikoko ukuponeswa vamwe vachiyambutswa kuti ndonyara kuti ndinozonzi ninge akuita zvemaprofita. Aiwa, iwe wega ndiwe unogadzirisa upenyu hwako kwete mumwe munhu. Inzwa vamwe vari kuimba vakananga kwavo. Wanga wasarira wanga wasarira wanga wasarira wanga wasarira ndoda kuyenda ndoda kuyenda ndoda kuyenda ndoda kuyenda kunoyambutswa. Ndoda kuyenda ndoda kuyenda ndoda kuyenda ndoda kuyenda kunoponeswa.
munzwe nyaya iripo inosimbisa nyaya yavo yekusataura nini. Step daughter wandakaona nayo. Step daughter makazoudzwa nezvake sei? Because impabe mangu sei. Akazomuziva hangu atokura paakauya kuVictoria Falls akamboya naye. Akutofamba vake. Ndipo makazozivisa unzi mwana wangu. Munzwe nyaya iripo inosimbisa nyaya yavo yekusataura nini. Step daughter wandakaona nayo. Step daughter makazoudzwa nezvake sei? Because impabe mangu sei. Akazomuziva hangu atokura paakauya kuVictoria Falls akamboya naye. Akutofamba vake. Ndipo makazozivisa unzi mwana wangu. Kunzi mwana wangu. Saka zvadaro step daughter ye akaroorwa akakurira kwambuya wacho. Akaroorwa ari kuSouth Africa nemhuri yake nemurume wake for 20 years, over 20 years vari kuSouth. Ndasiyana nemudzimai akashayika 2004 kwapera 14 years ndasiya imba yangu. Aiwa atoitiswa mwana nemumwe murume uye mukomana uyo aiwa atomufaya. Zviye zvaaishandiswa zviyakanzi hazvisisipo taakuita zvinichienda iwo. Ufunga ndingade kudanana newe kutoti waamurume wangu. Panawe mudzimai wenyu pane kutaura kwaimboitwa kudzanzi kumabhawa uko kana imi mukanetsana kana kumabhawa ndimi pazvine zvaitika ikokoko maigona kunomudaidza kana kuti aigona kuuya ndiaizopedza dziwe irorero. Aiwa ndiani kwanonyepa zvakadaro. Hapana kana bhawa raakambouya. Hapana kwaakambotera kunzi kubhawa kuzoita. Pane kamwe chete kaakambotera kuningiri King inonzi King Mine. Iri kudhuze nemumazowe Iron Juke Mine. Yakatera ikoko. Akasvikoparadza bhendi kuti uri kudanana nemumwe musikana webhendi. Yapo akauya akaita noise ndiyo wani noise. Asi zvaitika zveshweri. Aiwa ndaisingadanane nevasikana vacho webhendi. Saka chii chachaitika? Hamene kungofungidzira kwayo waita. Kana kuti mumwe wevakomana venyu webhendi anofanira kunge ndiye akanosvitsa mashoko enhema. Hapana zvakadaro, iye aingofungidzira chedu. Right. Mati mimi musikana uyewe musikana uyu aenda akanororwa kuti kawo step daughter akaroorwa ari kuSouth. Ane over 20 years ane mhuri yake iko. Ndasiyana nemudzimai kwapera 14 years ndo paakazoshayika. Aiwa atoitiswa mwana nemumwe murume mwanasikana. Saka aiwa kutotanga form 1 pakashayika mudzimai. Vangu vana vabva kuSouth vauya kunhamo. Ndo pakati uyu mwana hatichamusiya kuna hana achamuchengeta toenda naye kuSouth tonomuchengeta ikoko. Vanaye kuSouth akaroorwa ari mumaoko mavo akurira kuSouth ikoko. So asimbisa zonzi ivo vakafamba zita rinogona kubuda nderako nezvawakaiswa zvacho izvo. Kunzi mishonga yebaba venyu ndo iri kuita kuti musaroorwe. Mishonga yebaba venyu ndo yakauraya mai venyu. Saka uyu step daughter anditi akaroorwa ari mumaoko mavo. Aiyo akakurira kwambuya wacho mufagosi. Andi mati mimi akazoroorwa step daughter akaroorerwa ari kumba kwaamai vake. Kwa gogo. Ende nemimi hatina kumbogara naye. Kana kudyidzana mamusingadyidzane naye. Aiwa asingatomboti bvakachiro. Kana ivo vangu iye mudzimai asingambovarakidza kumba kwaakaberekerwa kumufagosi. Aiva rambidza kuenda kune hama ene hama. Saka mhuri yese vasikana vari kusangana nematambudziko ekuti havasi kuwana dzimba nekuda kwemhepo dziri kunzi dzakaiswa pamurimisa baba. So imimi muchiri kuno kwaRusape kumba kunani kwakaiswa loja nestep daughter. Akaona kuti imba iyi yakutoita dongo. Vangu vana vari kuSouth havasi kumboita keya nekuti ichaenda forward nei. Seko imimi imba iyi yakukontrolwa nestep daughter. Why imimi muripo? Anditi imba iyi ine zita renyu? Ine zita rangu. Ndoka zvinonzi haufa wakapagara nezvaakapaita. Imi makambofunga here kumbodzokerapo pamba pakaitika chimwe chinhu? Aiwa handidi kutiraya kumboisa gumbo kuti ndakumborayira. Saka muri kureva kuti zvichaita sei? Musha ndewenyu. Asi ndiri kuudzwa ndisina kumboenda unobvunza kuti nhai imba yangu aiwa. Ndayafambira zvimwe utonzwa ndanzi nhai baba imba yanyu iri kupi? Ndati iri kuchitungisa. Ndiri kuona pamba ipapa mufema akapagara imi nezvaakapaita izvo hauna chawataura. Handiti un'anga wakataurwa akazoona kuti usabatsirwe nen'anga. Akatozoona kuti mushonga washandiswa pandiri ndikabatawo in'anga zvikadhumana chachaya. Zvinhu zvakaonekwa zviri kuonekwa izvo haufa wakapagara nezvaakapaita.
Saka mimi kureva kuti mimi kana musingabatsirwe nen'anga zvichireva kuti mimi mufanira kubatsirwa nevezvemweya ava. Ndo zvacho zvandiri kuedza kuita. Ndiri kufamba apo nepapo apo nepapo. Vanogona kungobata kuti une munyama zvakati. Asi kuti vachizvishanda vari kuzvitadza. Havasi kugona kuripedza. Ya, muri kuinzwa kayo nhau yacho akomana. Makwikwi chaiwo pana sekuru. Hanzi vachafa vari Rombe pamba pakasotwa. Ende zvinorwadza chose amada kuti murungozvinzwirawo mege papa mudhara Patrick Nkwamba zvinomira mushe kwavariwo. Vopfuma vakaita marori mairi kuma50s vachiita mari yekuti mbuya vedu vaitoti tainge tichaedzerwa tichiverenga mari yaitwa nababa vedu. Kupi? Pataigara mumabhuku. Ndichiri mudiki ndobva ndichine 5 years. Vakaita mari vachinotora huni mumapurazi vaitengesera vane masitendi ekutengesa huni masipamburika. Mari mbuya vachitoti tainge tichaedzerwa tichiverenga mari yemasirivha iyi yemapepa. But vakazotengesa marori ese iwayo vachitenga dzidiki dzekunakirwa nadzo. Vaiti vakaenda vakadai vakawana chakavanakira ivo vairoora. Kutanga kuitwa vana ikoko kusvikira mai vedu vakasiyana nazvo kuona kuti aiwa zvisiro zvandiri kudai. Vakaenda vakadai kwaitwa vana nekwaroorwa ikoko. Asi vakazofa vasina chavanacho. Asi vana vababa venyu kufunga kwenyu nhambo yavo yasvika vangani? Handizoziva kuti kune vangani uko. Asi vamunoziva imimi vana? Kumwe kune 5 here, kumwe kune 3, mhene umwe 4. Saka vese imimi vana munozivana here, munokomunicate here? Aiwa, vamwe vakatopera kufa. Saka imimi muri kuona ngekuti mapfumiro akaita mudhara wenyu pakutanga apo zvakauya sei? Baba vaititaura nyaya dzen'anga. Pane pavakatombotiudza zvikanzi ndakambotora mushonga wekuda kuona varoyi. Hanzi urare kangoda kurara unoona kamumvuri chamira chimuroyi. Wati uda kutiona vamwe vari kuuya wada kubatwa nevanzi una kamukosi nepasi pedho chamira chimuroyi. Saka iwo une chivindi chokuda kutiona vamwe vari kuuya. Hanzi ndakanoudzosera. Ndikati ungatorewo kuona varoyi usingatorewo kutsvaga mari. Ndizonzwa vari kutaura futi kanzi mozang'anga unogona kunzi uya nevhudzi remwana muchechi wotoshandirwa wakutoita mari zvakadaro izvo kurava kuti ndikati vakasava vakabata vakagera inini ndiri mudiki panguva yacho kuti vaite mari but kuraidza kunzi zvinokudzokera zvokupfuma kubata-bata vakafa vasina chavanacho vasina kana imba kumbonzi vakatenga imba papi vakafira umba kuhaifiridzi umba kwemunin'ini vasina kana chavanacho. Mai mukadzi aenda? Mukadzi hapana mukadzi chii. Zvinova ndose mustaira futi kwamuri mimi mukadzi makabva mangoparadza. Zvandakati zvimwe zvacho zvinenge zvida kundifananidza nezvababa. Pamwe zvakada kunhanhira kwandiri. Asi zvakazopamidzirwa nezvemukadzi mai zvemubvuriri. Ndabvuri rakasvika pane ana jambo. Indotaurwa zvakawanda. Ndotaurwa jambwa munyama, shavere hurombe, shavere uvhimi. Shavere uvhimi ndotoona zvishuwa ranga riripo. Ndaiti kunopfura shiri, ndaipfura kupfuura vamwe. Kunoraura, ndairaura kupfuura vamwe. Ishavere uvhimira. Kuteya mbeva, ndaiteya kupfuura vamwe. Then pozoti tatanga bhendi Red Carnation mumbari taakwa Mutare. Tichiridza magitara aya taridza kumofati vamwe wakecha-kecha. Wouya nemabhebhi taendeswa nekombi kudanga mvura. Inini nikisi. Taridza kupi? Vamwe wakecha. Kusvikira vamwe vaunditi iwe unenge une chitsina iwo. Indaudiwo mabhebhi sezvatinoita isu vamwe. Chitsina ndo chimwe chacho chandinotoona zviri pandiri. Ipapa apa ndakapedzerwa kuita girlfriend 2022. Handina imwe girlfriend. Ende zvisiri zvokuti ndakadhonza makore na. Kungoitawo kakambijana keke 1 month. Zvapera handina shungu nevakadzi. Chinova chitsina zvimwe zviri pandiri. Saka bvuri parakazopinda ndofunga rakazobvundutsa vavese ava sezvinoita mapurisa ekanzuro avinga kumavhenda kunzi mana jambwa nashavere hurombe muri kutamba pano muri kurara munhu aitwe zvamuri kuita izvi anonzi owa pwanya sezvakaitwa bhendi wara motikari dzava tatadza kubata vasikana vabuda wara hama akomana vabuda parara tozvinoitwa munhu
rabvuri rakandwa pane zvimwe zviripo. But zvekubata-bata kwababa wenyu kina ndonenge zvichikwanisa kunhanira kwamuri nekuda kwokuti baba wenyu imi makazomboita kaupenyu kenyu kakanaka pakati apa zvikazotanga maita mukadzi kumba uku ndaifuraya ndine dadboard rangu mubhawa matairidza imomo randaitambisa vanhu vachibhejerana tichitora raundi yekuti iwo wawina bhadhara 10 cents 10 cents. Ndaiona kuti pamande ndawanawo kana $5 yandiri kuenda nayo kumba. Chipiri ndiyo kana 7. Chitatu ndawanawo kana 4. China Friday manje vanhu vatambira ndaigona kuita kana $19 $17. Saturday pamwe $25. Kumba ndaitenga chikafu nokuti ndaitonotenga kunenge cold storage. Ndadzidziswa nemumwe musikana aisenza murestaurant hanzi unongotaura ningiri business number yako kuti kefu yedu inonzi batanai kefu wotohodhe wotonzera ichipinda unohodha nenhamba yako. Porona mufiriji ndaitenga chilofu chacho chese chiye chogara mufiriji. Miriwo yese pork ningiri masausages ndichifuraya Saturday Sunday ndaifuraya mukadzi ari kusona ndaifuraya machips masausage soup baked beans munhu wese plate yake ine zvakadaro izvo zvekudya mhuri. Saka tii taingobhoirisa mvura. Anoda coffee anoda milo anoda masamba unongoisa zvauri kuda. Save yourself. Musikana akatozombondibvunza ndindaa kuno kwaRusapi sikana ko nai baba apa panhamo ipapo kana nai baba madi kutora zvenyu basa rekubika kubika munogona. Ndikati zvangu zviri muart yakataurwa kunzi unogona waigona kuva world class artist zviri ndo zvanga zvakuitika nemusic yangu dai ndakasiyiwa ndakadaro ndainge nditori overseas saThomas ndachifunga kuti bonus yakaitwa kuEngland ndikafonerwa nemuzukuru wangu munin'ina waDavid Mandigora ari kuAustralia ansekuru song yenyu iri kutsviriridza kuno asi iri kuimbwa nebhendi yevarungu. Dai kuri kuti ndimi mauya kuzoita show yacho vanhu vaitoti muridzi wacho maitoita mari zvakadaro. But mukana wacho kuti muende ikoko zvadhakwa passport handina ndakamboitora ikaexpire. chokwadi marorereka sekuru Nkwamba vada kubatsirwa pane here vanokwanisa vezvemweya vabatsire sekuru zvina zvina kumira mushe. Sekuru Nkwamba vari kutambura vakutadza kuenda kumba kwavo imba yavo iri ikoko asi vari kuvhundutswa nezvikanzi zvakaiswa kumba kwavo. Hapana anovabatsira awere vedu wenyu batsirawo sekuru Nkwamba avo nhamba dzavo idzo but 0777 073 076 0777 073 076 but 0777 073 076 0777 073 076 National FM. Ay. Barudu. Zvamaugadzira kuenda kubva mvura iri kunaini mabhanana hamusi kuiona here? Iwe hausikona kuti mvura haimbokasa here kana ndikanyara ndinomera ikoko. Bamba chokwadini handizvikwanisi iwo mwedzi wapera kudai ende mari ndinayo muhomwe dzekuswera bamba chokwadini handizvikwanisi iro sondo rapera kudai ende mari ndinayo muhomwe ndoenda chokwadini ndoenda handingagare kubvawa kani ini ndoenda chokwadini ndoenda handingagare kubvawa kani ini ndoenda ruvaro rwese ndinonoruwana ikoko shamwari dzangu dzese dzato
ndikabatsirwa inini zvinosunungura zvinhu zvese zvakabatika. Daiso ndiri overseas ini. Music yangu yakaenda kuri kuYugoslavia chaiko akaridzwa song inonzi Vambozha vauya, but yakatumirwa kuzimura iri yaiswa title yechirungu anzi The Rich Man Has Come. Kuzimura vakandibvunza kuti iwe song yako iyi hatina song yakadaro yako inonzi The Rich Man Has Come, yakaridzwa kuYugoslavia. Vari kuti maroyalties acho vanotumira after 3 years. Ndikati ivambozha vauya yakaiswa, vakabvunza vakaiswa muchirungu kunze zvinoreva kuti The Rich Man Has Come. Saka zvikanzi asi vati vanobhadhara maroyalties after every 3 years. Saka murungu uyu akazoenda. Ndozobvunza variko ava kuti naiko kwakanzi kuchabva mari, hanzi havangotumirika kana isina kuakumuleta mari inoita kuti itumirike. Saka hakuna chiriko izvo. Nanasi kwakangonyarara. Nyama yakadaro iyo. KuBelgium ndikanyorerwa tsamba nebhendi yevarungu ivo zvanzi tine song yako yatiri kuimba kuno muchidhachi inonzi Emeria usanyengedzwe. Zvikanzi song iyo iri very popular kumafans edu. Tipe mvumo tiirekodhi yotengeswa pasi rose. Tokupa 60%, sitotora 40%. Tsamba yendoenda nayo kuzimura nayo ndovati chiya. Zvikanzi vanofanira kutumira contract letter. Pamukomana ari muofisi iwe vanhu vanofanira kutumira contract letter. Handina kuzonzwa nezvazvo futi. KuCanada ndikafonerwa zvikanzi tine song yako yatiri kuda kuusa part of it inonzi dai ndiri shiri. Saka tipe mvumo tikubhadhare. International law inoti tofanira kubhadhara $1,000 kana chiusa part of somebody's song. Ndikati muda kuiusa pai, zvikanzi izvo hazvinei newe izvo. Isusu sorongo tiri kuteedza international law zvainotaura. Ndikati ungangopfuurwa nemari. Takavati chitumira 1,000 yacho necontract letter tokusainirai kubva tadaro, kubva tasenda back. Saka zvava pamwe ari kuiusa pabig screen movie kana kuti zvakadii zvekuti ndaitofanira song yangu vakatumira 1,000. Mukatodya 1,000. Akandiitira manhingirikiwa nemakombiyuta muchinda ainzi Eddie Godo aisenza mubhengi, ndakamupawo 200. Then pane song yangu yakashandiswa aiwa pane mari yandakambowana kubva kuAustralia zvikanzi kwaridzwa mombe yehuma istereka ndikatumirwa 140 Australian pounds. Maichinja aiwa ndakapiwa nevekuzimura vacho kwachine mukadzi wechirungu yakandipa iri 114 here. Then pane song yangu yakaizwa kuWorld Cup ya2018. Zvamamitaura zve kuti album rine dzimbo dzaThomas murungu iye yaiwapiwa dzimbo idzodzo kuGrama. Inini kuti ndizozviziva pana reporter wekuHerald akazvinotisa kuti murungu ari kupiwa dzimbo idzi ndedzeHallelujah Chicken, ari kutonoita mari nadzo. Ondibvunza nai makasainirana here nemurungu? Tikati hatina kana kuziva kwacho kuti ari kupiwa dzimbo hatisi kutomboza. Zvikanzi akapiwa dzimbo dzenyu. Saka chichi uye obva anyora mupepa. Saka murungu kana kuti akaverenga pepa racho ari kuGermany kana kuti akaudzwa neshamwari yake iri munhu yacho munhu mutema kunzi mukwamba uyaenda kupepa kunotaura kuti hamuna kusainirana, wakangopiwa dzimbo dzavo hazvina kusainirana. Zvikanzi akashatirwa stereka akagumbuka nazvo kuti maakuda kutoitiswa mari nedzimbo dzamamatokanganwa henyu iwo akuenda kunotaura kudaro kupepa kubva atitumira nguva yemabheyara. Zvikanzi hatumira mari asi ati momusainira contract kubva tasheya na9 million zvemabheyara zviye. Saka right pane song yangu yeWorld Cup iyo ndeipi song iyi? I2004 yaatisainisa akatitumira mabheyara. Song ipi? Mirai mumbonzo. 2004 atisainisa contract takaiverenga ndikaona kuti ndiye 5 years. Saka 2004 kusvikira 5 years dzakapera kureva kuti yakaexpire. Then song yangu payakaizwa kuWorld Cup ya2018 inonzi kare nanhasi. Zvinhu zvakwira kare taitenga nemitengo yakaderera. Song iyoyo murungu uyoyo wekuGermany akapiwa dzimbo dzedu akanoita maalbum mairi, akati masingle anobuda maalbum mairi. Ende dzimbo idzo dzairira stereki pastudio 7 dzeHallelujah Chicken. Mumwe munhu akatonditi iwe dzimbo dzeHallelujah ndakaverenga pepa unzi wakamboridza neHallelujah. Ndikati zvikanzi Hallelujah inoridzwa stereki pastudio 7 imboibata unzi for sure pakaridzwa 3 songs dzakateedzana. One of my favorite bands the Hallelujah Chicken and Band paparidzwa 3 songs. Saka paWorld Cup murungu yaiwa ariko kuWorld Cup iko unotisa kuti
official song yeworld cup ino ndio iri kuimbwa naartist uyu isongo yamukwamba shalalavala shalalavavalala chuni yangu chaiyo achiti ndakaapproacha artist uyu originally ndio kuDRC but is resident kuBelgium, is a top artist kuBelgium. Ndikamuti iwo song yauri kuimba ndeyamukwamba zvikanzi ari kubvuma kuti ino ndeyamukwamba from Zimbabwe chiita itikondaktana naye tinzwa kuti ada mari akamuti aiwa wakatora iri mumaoko mangu kuno kuEurope dhira neni tiudzwa kuti wakapiwa mari neFIFA zvikanzi pamari haasi kuda kutaura saka ine maloya angu tichaenda kuheadquarter kweFIFA tononzwa kuti vakamupa mari vakaenda kuene maloya ake nyaya yakaita ngati June 2020 akaenda kuye akaklema kota yemari yakapiwa uye yakazopera 2021 akutitumira 3500 hanzi share naye muri 5 mamembers ariri yachikina naye wasara achiripo share naye muri 5 chifunga kuti ndakazombofonera shamwari yamacheso iri kuUK kati naye una idea kuti song ikaizwa paWorld Cup artist ye anopiwa mari zvikanzi yandoziva ndeye kuUEFA finals song inoizwa ipapo i6 million inopiwa artist ye pounds not US zvikanzi wati iri World Cup akanyatsoti it was worth it after using so many lawyers it was worth it isati tumira 3500 aticlaima kota zvakadaro munyama wokutadza kupfuma kwakadaro ndo zvacho zviri kunditadza usimu kuti makazozviziva sei bcause mamatenga bepere akatoya akatitora nhingi tiri pamushini ipapa abva kuHarare abva makurukure zvakanzi inogona kubuda next week Saturday handakatanga ngonzwa nevanhu kusvikira ndatozonoritengawo ndanzwa nevanhu ndisati ndaritenga but vanhu zvavari kungoti mukwamba wamboona here zvauri mupepa wazviona here mupepa kaziva ndo nyaya saka mbomati chii vandaritenga imi maifunza kuti nyaya ipi manje yemusic yaanyatsonyorawo zvemusic before David anyatsowana saka pane here akazombo musati matenga bepa pane akakuudza here kuti uri kunzi zvakati mukwamba vanhu vanofanira kutaura pane sandimiri yandakabuda yakanzi mukwamba ari kuzonda mumashari munhu mumaivhen amugirevhe ndaye zvaakamuitira ndakatanga kunzwa nevanhu wabuda mupepa zvauri kutaura unzi mashari munhu mumwe wakamuzonda kusvikira even ari kumakuwa ikoko asi mamataura navo komarasi aiwa kuti vadaro ndakavati inini 4 brothers vakandiita ndaifanira kuenda kuCanada navo promota akauya ine album yanabonus iyi zvikanzi ndoda chikwata ichi kuchiendesa kuCanada saka ndikati vanodzi kwamachipisa enda unotaura nawo inini ndiri prepared unotaura nawo ivaiva kuti hanzi uyo haasi mubhendwe dzimbo dzese idzo dzimashara anodziimba panight club pano saka togona kuenda ndisu 4 brothers yacho kubva vatoenda bva vadzoka vatotenga mainstruments ende vakuita mashows vasisadi kana kuita neni kana 1 show zvayo vamwe vakomana 2 vacho ndo vaitoti uzazvo zviri kuita vamwe eda tiri kumbova tiko ngatidaidzeka mukwamba tiite combine show naye mashari nanhevha utoti tikawana mari mamudaidza imi mutodivhaidha by 4 imi mosheyana naye kusheya yenyu chamunomudira chidzimbo mashari anodziimba dzese
Wakadai tikati ndakazobata vati handichada kuona ikumba kwangu futi. Wandiona achiuya kundimurumisa nembwa. Ipapo ndopa wakanyatsoti headline manje kuti mukwamba akazonda kusvikira afe ende vachitotanga varumise nembwa zvakati zvikati. Aiwa zvinoitika. Saka imimi vemapivana vasi vakauya murambe vanombotaura navo vemapivana. Totaura navo kana wakataura zvavanyora ndizvozvo soro mwendiri ungoenda ndiri zvandiri. Ndo basa racho. Ya. Ende ndokuramba muchizikana kuti ndiri penyu. Sai akauya nditori nayo kopi yacho. Ndakanyatsona kuti anga ane chinangwa chake chekuda kuendesa nyaya yake but yainyatsokera weiti isina kunzi artist akati ndiye ari kuitaura. Akada kuuya nekunzi imimi maartist akare munoona sei kuti maripota kana kuti maredhiyo maannounce vakuda kungonyanyopenga neiyo music yedhensuru. Ko munofunge nezvavari kuita zvakadaro. Zvikanzi ndaimimi kuti vazokunyorai vanenge vakutotsvaga pekukunyorai unzi akushupika zvandozo pekutoti vawane kuti vakukunyorai. Saka iye ndiaiwane pfungwa idzozvo. Hongu akazondibvunza wake apo ndichitaurawo pangu but ndakazoona nyaya yacho yakubuda kuti zhinji yacho yanga iri yake. But ipapo chinenge chokwadi chakataura checho kuti imimi maartist ekare kushupika kwenyu ndokunozongobuda chete. Ndoko vanozoda kukutsvaga kuti kurarama kwenyu kuri right pazvinenge zvichifamba kuti vazive kuti musambo muno mukutuve zvauri nhasi uno ndimi makaudengezera kubva kure kwesoko. Ivo vafanha vacho vari kuimba nhasi uno vakabva vaikopazvo vazhinji vacho vakatanga vachitasa vachiimba zvenyu mimi. Ya mapanzo kavo marorereka zvakaoma zveshuwa. Asi iwo Sekuru Mukwamba wakazodzoka 2004 nealbum ravo itsva. Ndakazombonyora dzimwe ndikadzichengeta ndikazodzitsikisa hangu 2004. Ndedzipidzi hadzina kutombobuda. Hadzina kutombobuda idzodzo. Ko makatsikisa dzakatadza kubuda ne? Zvangoita zonge ndakurukwa. Vamwe vanogona kutitsikisa kaiva nechinangwa chokuti tobva taisa mubheki pocket toverera nadzo. Saka makava mazita sei? Ndakazofunga futi dzimwe ndopandakarekodha maimanja. Makarekodha gore ripi? 2014. Erinonzi chiri? Call Me Back. Call Me Back sei makatumidza zita kuti Call Me Back? Ndainyanyonzwa nyaya yekuti vasikana handingauti kana newangu padiki inongonzi anoisa Call Me Back. Ozoona Call Me Back yacho wotomhanya kutsvaga airtime yekuti ude kunzwa kuti kune nyaya yeiko. Ndopaunozonzi ndisenderewo airtime. Saka umusendera airtime yacho chaanogona kuita kungoti wazviita obva atokurumidza ukata kuti airtime yacho ingaperi. Zvoga zvati zii zvachose panext kumunzwa kuti futi Call Me Back senderewo airtime ko iyeye yakaperera kupi. Ndaifonera vari kumusha manje so right. Saka vakomana vamakarekodha nawe kuzvimwe chikwata chacho chinonzi apa ndaingoti hangu Silver Sinde. But masame members atakamboridza nawo kudhara akachaya bhesi ndienduru Chikwana watairidza naye kuSeasons patakarekodha usanyare basa rawo. Akachaya lead ndilanga ndiye akachaya rhythm pana usanyare basa raunoita kuSeasons. Saka apa akachaya lead nekeyboard. Akachaya lead nekeyboard nerhythm futi ari 3-3. makarekodhera kupi? kuHighfields. Silver Sinde muda kuita kuti kudi apa? Silver Sinde ndingati munoziva kuti murwizi munowanika tumisinde tuyona ende tunenge turi twesilver. Saka takangoti Silver Sinde. Sei makada kuisa zita reho apa? Muziva kuti kahove kayaka kana mvura yakada kuita dhaki zvayo kakativai kupinduka so unokaona kuti vai. Saka takatora kuti isusu tinongoti vai
makada kuita dhaki macho tinenge tauya kuzoonekera. Makambenge mamboti nyasa kana sino maya kuzoonekera. Ndizvo zvacho ndaona kuti pane venguva yedu vanga vari kushaya kuti ko dzimbo dzekaindiye vangadziwane sei. Saka tati regai timbovapa zvatinazvo. Saka dambe rifo rine nzeve mungani? Rine dzimbo 6. Mungataure mazita adzo? Pana Call Me Back, Selina, Marufu, Urombe hakusi kuda, baba wedu ari kudenga, sarura wako. Pana sarura wako maida kuudza kuti? Kuti vakomana kukuridzira vakomana kuti varoore. Ndakuroora kwakanaka. Waitewo mhuri inozokuchengeta. Ko pana urombe hausi kuda? Urombe ndizvo chaizvo manje hapana munhu anombokura achida kuita rombe. Saka apa taimba kuti mweya yemadzinza, pano anoramba kuti mweya yemadzinza hakuna. Mweya yemadzinza iriko inoitisa munhu zvaasina kukura achifanira kuita, zvaasingatoda, ende kazhinji kacho anotozviita muchivande. Saka mweya yemadzinza iyoyo ndamunhu aungati ukatambira kuti ndakunoparadza mari yangu ndiite rombe, aiwa. Vanhu vakadarona anozozvifunga mari iye yapera, kuti funge mari nezuro ndakaparadza mari. Kana yebhazi anisese naisese munganipo mari yebhazi ndozokupa indatambira. Izvozvo kuratidza kuti akunyatsorizina. Ende paasina mari ipapa anenge kukanda kubackseat chokutanga kudhiraivha mari yacho yese iyoyo. Ndokamboka nziko Call Me Back kubva kuna Patrick Mukwamba akabuda amai manje wada kundibhipa kana undisendera maCall Me Back. Ndasenderwa Call Me Back iye ini ndochifuna ndakubvunza ko ndeipi ndonzwa zonzi ndisenderoka airtime kana $5 zvayo ini ndokusenda airtime $5 iye pasina mazuva mairi matatu ndonzwa kubhipa kuye maCall Me Back aye atanga zvakare. Ndokufona ndichibvunza kuti ko iwe airtime $5 ndakakusendera iye hauna kumbobvira wandifonera ko yakaperera ku ndonzwa zonzi handiti ndaifonera vari kumusha manje so pese pese pandosangana neuti hanzi ndipo mari yedrink
pese pese pandosangana neunyanzi ndipo mari yemuriwo pese pese pandosangana neunyanzi ndipo dhora resadza pese pese pandosangana neunyanzi nditengerewo airtime iro dhora riri kunetsa kudai dhora ranetsa iro yusa riri kunetsa kudai yusa ranetsa kurarama kwangu kutengesa madhiski. Ndakatombosvika kutengesa scrap ndisisina mari. Ndikambosakurira vanhu mayadhi avo kutokumbira kuti nhai ndingakusakurire hangu yadhi yenyeri handisina mari yechikafu zvakadaro. Saka parizvo ndakazoona kuti rega ndingotengesa madhiski. Vanhu pandaiyo ndaakushanda apa vaindibvunza vaziva kuti ndii mukwambo. Kutoti saka music yako iyoyo toiwana sei? Ari pano pakazo 2017 ndadaidzwa kuCity Sports. Amene akawapa nhamba yangu kumajam session. So ndinoda kuti uve ndiwo unenge uri main attraction pamusi iwoyo. Uya tu ndikati handina bendi. So anzaiwa unouya masikati wopractice nevakomana hanzi talking guitars veipapo. Mopractice vanobheka vamwe vakawanda still. Ndoenda masikati topractice manheru. Vanhu vachitodzwa nema-MC. Nguva yatakamirira yakusvika. Nguva yatakamirira yakusvika popinda vamwe popinda. Nguva yazosvika mukwamba akuuya pastage. Ndobva ndapinda ndakaita 5 songs kuzovapinzira ramba murume bhawa rese yewo ye tigo kuti vamwe vanofoma madancing hobho yavo avo vari kutamba ndikati tagumira pano ndopatana takapiwa nguva yacho yekuguma. Ndamu vanhu vanzi zvinhu zvaakunakidza vava kuti ngazvimiswa. Mamwe mabhendi uchinzwa vanzi kuita mashow nemunharaunda iopen check chaiyo. Haiwa tasingambofunga kuti angaperforme zvakadai. Wobvunzwa wepepa weDaily News vabvunza kune management yacho. Zvikanzi was Mukwamba. Zvikanzi the people at City Sports Bar really loved Mukwamba. He took all of us down memory lane singing his yesteryear hits. Wonder why he's wasting his precious time in Rusabe. If he could relocate to Harare, he could be making a lot of money doing live shows. Ndikati so avamboziva kuti ndakazvikanda kuno ndai. Okay. Isaka ndopandakadaka kuti ndichisimudza bhendi. Zvakaramba. Saka mva mangodzokera ekare. Saka pamuchirongogara kumba kwomuzukuru. Aiwa, uko ndakadzingwa nemudzimai wacho womuzukuru. Hanzi chi? Nguva yemalandline ndaivezera ipapo. Saka paiti pakaita call yawo iri yemukadzi. Obva vakadayirwa nemudzimai obva ati tida kutaura nasekuru ndine odha yandiri kuda. Saka ndo pakazonzi imi muri kuita basa rekudayira makozi evakadzi vanenge muri kupuwa mameseji ekupa muzukuru wenyu vemagirlfriend ake chibvai pano munotsvaga kwekugara. Saka musi wakanditaurira ndikati ati kanditsvage kwekugara. Ndapedza kuveza ndauya kumabhawa kuzotanda ndadzokera kumba kuma7. Totonzi aika ko muchiri kudei pano ndati mubve mutsvage kwekugara. Ndati kutotanga nhasi hanzi ndati mubve pano. Ndangotora gumbezi ndikanorara parailway station. Uyu muzukuru aiwaenda ukadoma nebasa rekumakaniki. Odzoka mangwana ndomudza kuti ndiwo nyaya. Hapana kuita one aiwawana stand yekuitira umakanika wake pachina masa kuindustry. Abva ati asekuru ndauno kuti mugare kuindustry munemba irimo muyadhi imomo. Munogara ikoko. Ndogara kwandakaita umayadhi ochinja apo enda pane imwe stand kuitira onditi gara ipapo. Svikira ndozwa nokuvhengere
kwatakazongoita raki kuti vanhu varidzi vacho vakangotaudzana tezvara nemukuwasha vabva varamwidzana kunzi raiti ngapangogara vanhu vanongogara kuchengeta 12 years hapana chatiri kubhadhara ipapo. Ndo pamugere izvozvo? Ndo patigere izvozvo. Ende muri kugara mega muna mudzimai? Handina mudzimai. Saka kureva kuti mune muchingotengesa ma-CDs enyu? Kutongotengesa ma-CD iwayo. But zviri kufamba mberi muchitengesa ma-CD ya? Mazuva ano kwane maflash, imi muri kutengesa ma-CD? Zvese ndinenge ndina maflash aya. Saka flash inenge ichita mari? $5. CD? $. Memory card amutengesa? Aiwa, ndongotengesa manhingiriki andalodherwa pandotenga pacha vanobva vandilodhera music yangu. Ndinoda kumbobvunzawo panhau yevana, pane pemambotaura nyaya yevana kuti mune vana vari kunzoko vanombopota vachikucheukaiwo here pakurarama kwenyu? Vandibatsireni kana kufona havandifoneri. Chero mukomana? Kana mukomana andofunga akatozotangawo futi 2018 ainge amboda kundibatsira achiti ndauda kutumira baba $100 per month. Ndoma paakazodzwa nevasikana vafamba kunzi tiri kubata zita ravo kusaroorwa kwedu. Ndamusikana 2014 akambondifonera ati ngatisanganei kuHarare kuHatfield kumba kwehanzva dzenyu. Tasangana kuye takakurukura nyaya hamasenzero avo chichi. Ndati ndakuenda zvikanzi nhai baba imbomirai. Ko nhai baba sei tisiri kuroorwa? Mubvunzo uyo kuratidza kuti inzwai mhinduro kune munhu ari kukonzeresa izvi. Ndikati imimi kusouth kune maprofita musangotemba kuti tiri kuenda kuchechi Anglican Roma God achati bless. Tsvagaiwo maprofita munzwa kuti chiina hapana chandati ndaziva. Indaisa ndatanga kufamba. Ndafunga kuti zvandagona kuveza zvinhu izvi zviye zvasara zvandakaitwa izvi ndakuita izvi. But still ndakazoona kuti hapana chandiri kuita kuveza kwese kwandiri kuita. Ndikamboshanda 6 years hapana chakabuda futi ipa. Mari kumbokwira yotanga kudzika. Saka vamukwamba kureva kuti zvakabva zvaisawo futi karuvengo muvana kuti vavenge baba vavo nekuda kuti ndo vari kukonzeresa? Izvo zvakatoitika zvacho. Hamunzwa mubvunzo wakandito nhai baba sei tisiri kuroorwa. Zvikanzi vakafamba zita rako rinogona kubuda. Apa muri kuedza kuda kutsvaga kuti zvipere zvakaiswa neuyo muchakabvu? Ndozvandoda kuedza kuti zvese zvikirinwe izvi. Ipapa apa ndaedza kumbobatanidza kuva $25. Pane akambondiprofita wokuSt Mary's zvikanzi baba imi ndiri kuona mashure menyu mune rima renyuchi dziri kuteera zvase zvamunoda kuita hazvishandi zvinoparara. Saka asi ini ndinoda mari $25 mouya nemutsvairo ne$25. Saka ndakambozviiginwa ndomapa ne 2 years ndikati zvokubhadhariswa izvi rega ndimbotsvaga vanongondiitira zvemahara. But ndakaona kubocha kwandakamboenda ndakachajwa $30 ndikagara 26 days. Ende chimwe chinonakidza zvandotaura kuti handifoneri kafoni kangu kane tochi inovheneka steering. Akanditi ndipo katochi kako ndida kwandiri kuenda ndichadzoka manheru ndiuze kuvheneka. Ndakamti igara henyu naye handifonerweni. Akagara 26 days pakundidzosera akati tototi une katochi kane foni. Hakana kumbowana koro yakauya yekuti ndikuti pane koro yambouya izvo palaini rako. Ndikati ndo zvandaudza kuti handifonerwe. Saka 26 days dzamakagara ikoko paZambara ipapo makabatsirikana? Pamba pake haisi Zambara. Akatonditi unenge uchirara nemukomana webasa mupostori vainonzi aiwa ari svikiro guru. But apa akuita zvekuprofita akava nechechi yake. Saka pane zvakabuda here pako? Hapana chakachinja. Apa mama mbhadhara mari $30. Mumo unonzoti zvanonwisa tezara doro zvakakwana. Right, amarotereri mangozinzwirawo paka ndo rwendo rwamudhara Patrick Mukwamba kusvika pari nhasi uno ndo upenyu hwaari kurarama. Manzwa imi kubva kuzvarwa kwake nemafambiro akaita unyatsokona kuti upenyu hazvina kumira zvakanaka. Akaita mukurumbira wacho ukazodonetsa wakadonetsawo neiko? Wakadonetsawo nemudzimai ndizvo here? 0713938538 ndizvo here kuti wakadonetsawo nemumadzimai? Mudzimai ndiye akamudonetsa kana kuti zvakangoitikawo? Kana kuti imhepo dziri kungomuteerera? 0713938538 tibatsire kuti izvo 0713938538 kana taurai tinzwa. Hazvina kumira musha, hapana kumira zvakanaka pa.
sekuru Mukwamba vanoda kubatsirwa. Hapana here angakwanisa kuvabatsirawo. Vadzokere kumba kwavo, imba yavo iri ikoko. Iriko main house yakatozvimirira hayo iriko kuchitungwiza uko. Hapana here angabatsire sekuru. Kuti vadzokere sekuru Mukwamba kumba kwavo vari kutambura vachitatarika vachigara musango. Ivo vane kumba kwavo. Vari kutya mhiko, vari kutya promise yavakapuwa. Vari kuti vakafamba vari kuudzwa unzi haupagare ipapo nezvaukasiya waitwa. Saka poitwa sei vako vacharipa mombe iyoyi. Chokwadi yambuya vari kungochemera kane mombe yeumai. Chokwadi yambuya vari kungogunungunira mombe yeumai. 0713938538 0713938538. Mombe yeumai mkwashi inodiwa. All right. Mombe yeumai Skana. inodiwa. Hanzi pakaipa mukoma umali. Ndakaterera hangu gamba remhanzi. Hanzi zvakudana. Iwawo. Mukoma. Muri kutaura kuti ndo vanokwanisa kuzvibatsira izvi. Vanhu vanzwa nekuenda ikoko. Yoda simba reunamata mwariwe. Simba ndarena. Takuda zviri kubuda uko. Ordana. Simba. Mazinzo remukoma ndikuudzei kana mazogara. Peiwo. Ndarenaro. Baba pese padenda ndarenaro. Kuti ndikunde zviyedzo mwariwe. Simba ndarena. Simba ndigare naye. Ndikunde miedzo. Simba ndarena. Ndipewo simba rekunamata Patrick Mukwamba. Simba ndarena. Baba pese padenda. 0713938538 account 0789600748. Magotiudzawo pfungwa dzedu. Mukoma wanga kutoti ngaendi kuna Godobori. Iwe wakatoudzwa kunzi kuenda kuna Godobori zvoita wesi. Wakatoudzwa kunzi enda unonamatirwa. Enda ndigare naro. Right. Munyika muno mave nerufaro rwakawedzerwa moto muzhinji. Hanzi mukadzi ndiye akavadonedza. Ende zvinorwadza nodzimai Ruth ndiri kuEpworth. Mwari baba ndipeiwo simba rekukunda Satani narini. Mukoma jemba. Vamataura ava. Zvazvuru zvakapinda nyoka. Pana zvinobuda. Hanzi vakarasiswa neveminiskesi dzinopisa tsitsi. Ipo pamaonera ma1 ndo pandinogara pamumverecheni apo. Ndimhofera panonzi pamusha waparara. Pamumverecheni apo. Pana mudhara like Peter. Simba vachinakirwa nekutenderera kwenyika. Vakapedzisira ivo vatenderera misoro. Vamwe vakatizamisha vachiteera uko kunobvira magetsi. Rimwe zuva akazovadhingukira variko. Pabasa pandinoshanda ini ndini mubati wehomwe wemari. Satani tambira kure ibva pedyo neni. Hanzi munhu wenyama ngafare. Masarasei vabatsiri vasazochiva imba yavo ngavabatsirewo nechokadi. Ndatenda baba Evans emaregere paGlen Norabie apo. Ya nemunyama wainawo mudhara zveshe vanogona kuzonzi imba yemudhara tatoitora. Movha mazera sekwanza hapana kana akavadonedza apa imhepo chete.
movha paEastview First One apa. Haiko kwacho ko. Ndokudonedza kwacho kamaimovha. Vanoita utsinye variko. Mudzimai uyu aida upfumi hwava mukwamba, that's why akabvisa $40 patsvagirai kuno. Aivarezva chete akauraya future yavo. Mufunge ndilast Mandere paEastview. Aiwa ka $40 yakabviswa paingasiri tsvagirai kuno ka. Amen. Ma 1982 ma 1982 ikoko ka. $40 plus 20 akapuwa $60 yangatori pfuma yese iyoyo. Mombe azvishamise kana mombe yaita $10 pa. Right. Hanzi mukadzi wawo akasiya vasota uyo ndigogobu zuzu padombo shawo. National FM. National FM. Hanza mudzimai akashata nechipo china mukwamba. Dai pasina mudzimai vangadai vari pane rimwe level. Sure. Igaro taura usanyengedzwe umwana iwe varume vamazuva ano kunyeba unonzwa achiti ndinokurora wosiiswa